Mishini yaigadzira yekai atishandisa bhatiri remotikari yababa wake vachitoridza kudai so zvichibuda kumagetsi uko zvichibuda kumaspika kudai. Saka 1987 akasangana nomumwe muchinda ainzi Pedro aibva kuMozambique original aingana baba vake vainzi Asaidon. Pedro airidza gitari kuti zvekutanga ndo akabva vabatana vanga vatuma njina Pedro uyu hatauzoona kwaakaenda aningirini Patrick uyu andambotaura uyu varidza kudaro so vakazoenderera mberi naPedro uyu vakatozobudirira mune zvemagitari ndiye anganizira ainzi Stanley Sam uye vadaro vakaridza paivhurwa clinic ainzi Mfurudzi clinic yekushamba ikoko paitoitwa mhemberero dai so I still remember pakatouya minister weeducation comrade Ningava Sidney Sekeramai vakatoridza kudai so vanhu vakatopemberera zvadara anga angogara achiridza achinyora nziyo dzake achimboita nomwe mukomana ainzi futi Clifford Mishi vachiita macopyrights achirova zuva nezuva yaketa muchawa iyi zvokuti vaiti vachidairana apa waibvuma usiku taitoziva kuti tikuita sei tikuenda kubhendro kwaMendais vairidzira pane chimwe chonzi chitheatre kudai chitheatre vachitobharisa ma5 cents vachipinda ari mabox guitar mabox guitar achirova zvokuti hauzozvida. Saka ndopa vakazouya vajoinwa nomumwe ticha ainzi Chakabaya kuti Mangwende aiticha pachindundu maprimary Chakabaya uyu aiticha Marimba. Zvino ndopa akangoita interested nokuona anhu vapfana vachiita zvemagitari magitari anga autorova manje kumagetsi vakanga vagadzira vachitoita Friday ega ega kumanheru vachiridza kumasitoro kwakadini kwekwe. Chakabaya uyu akazinge anetsa nomwe musoja so ainzi Neva Njoroma akutanga kutukwa nomusoja uyu anga abva nekuparamilitary nomazuva ana matsangai auya kumba kusaka munhu wainga ano mufumuwo abva atanga kutuka ticha uyu zvikanzi aunyarire muri mukurebva pano vana adika iye musoja achicha anga akuita futi aiwa kuri kudena uko kuonererwa kudenwa zvake ticha hapana chaakanga atadza zvake aitobatsira vanhu aita sevaita zvomusika zvadaro papakaramba vataudzana varwisana ticha akatoita sei akatochekwa nebanga nemusoja wewe akatozobosungwa musoja iye. Zvino tikautika ndo zvimwe zvaitika ita sei Mindais achikura muno zvakanga achiita zvomusic izvozvo vachiridza macopyrights iya kutozoitawo dzimwe nziyo dzake pano kambo kaiko kukutanzi itsika rudzii aitombokaimba asati aningirina asati akatsikisa ikokai achititarisa zvaita mhuri yake mukoma ingodzingana zombe dzemashanga akazongokaita restyling abva azonyatsoita rekodi chaiyo 89 Mindais akazongonyangarikana uzombowanika pana akazomboona kuti Mindais akafamba sei taingonzwa kuti Mindais ari mukadoma ari muHarare ari mukadoma 89 90 91 92 93 vanhu kuti Mindais mupenyere arovira mukadoma anonzi anhu vakutoita zvemusic tatamuza kuti anga ajoina band rainzi Hurungwe Sounds ndofunga vasati vatanga zvokutsikisa mhanzi kokwe akatombera nomwe band raakajoina. Zvadaro Mindais uyu akazoburitsa chimbo chake chokutanga chainzi Cherezva changu kanga ari ka7 single tikangonzwa anhu tese kanza imiwe maruzirira handi kumasoro Mindais aburitsa chimbo chitoridzwa izvomasoro vanhu vese takaenda tichimhanya takanzwa chimbo chaMindais takatamba takazviregedza muchifarira kamba ikako tichomboramba dzimwe nguva tichoti aime hasi Mindais ndina zvidemba uyu vakafanana mavoisi avo zvimwe zvokuti so iye hasati auya ipapo amai ake vakaenda vakatorwa zvanzi mwana wenyu aburitsa chimbo yaimunzwa amai ake vakasvika vakaridzirwa musoro madambasa imomo because vanhu ava vane mabhizinesi vane mashopu vane mabhawa imhuri yakangobudirira musoro madambazo makaridzwa chimbo chake vanzi chimbo chomwana wenyu chikatanga kuridza amai ake vakatanga kuhwihwidza kuchema kana kuti dzaanza ashungu here kana kuti kwanga kumusuwa semunhu anga arova kudaro tagara 93 munana June memwe takanzwa Mindais aita sei zvinzi Mindais auya takamhanya nomuchingura anga ano kaseti kake so katrident kakati kurei akana mukadzi nokamwana kacheche kainzi Rosi muna 93 imomo I still remember kuti anga akapfeka bhachi iyo riri paningirine riri pasleeve raakanga akapfeka takamumhoresa kana asana mwanzvadzi yake inonzi Refa isi so ndakamuti ambuya zvakanzi wei
Takanzizvo ndati kusekuru Mindaisi vauya akanditovaudza zvikanzi Elias wangu ndinyepera chirikadai Mindaisi auya zvichua akasiya mugoro akaenda achimhanya zvokuti vanhu akatakamhoresa Mindaisi uye zvanzi ndichazoya nebhendi ndobva vazoya nebhendi ravo vakomana veningirikini veZebra Express vakarova nziyo vanhu iro zita rekuZebra Express rakauya sei Zebra Express iri isusu tonchauti chikanyanya kumuinspire chii nokuti iva vana vainingirikini inhari nondoro ava ndoinhari nondoro ava avasive vetemba zvokuti saka isusu remembe aitaura chiti nini ndinofarira Zebra nokuti imhuka yakatakura ruvara rwedu rwechivanhu chiradema nechirachena ndosaka mhuka yandakaita sendakangoyemurawo zvangu ndifanira kungotiwo Zebra Express nomatauriro aita yemuridzo zvadaro atova muimbi akutoverengwa mukati menyika akutoburitswa mumaparedhi aiburitswa kare mamagazines ayaye paredhiyo tikatomuzwa aitaura naJopanga naye achitota runhu rwere kati naimoye Mindaisi akatobudirira uyu right ngwa Machemedze angari munhu akaita sei Mindaisi kana makumutsanangura mimi Mindaisi aida baba wake ndozvandaiziva munhu akanga ane rudo nehama zvikuru zvokuti kana kuona machengetero aita vaningirikini vaning'ina vake chaivo soka wega wainyatsobgutsikana kuti aiwa munhu andachi anoda hama dzake ende ndicharangarira rimwe zuva akauya kudai so ndobva akupinda motikari anga akapfeka jasi rake ranga rine blue nered so ranga rakanaka so zvakanzizvo abva angu akapa baba wake jasi rakaita zvoizvo zvokuti baba ndapiswa batai bhatyeri ndibatirei baba batai baba vaita sabva vatambira yabva avhara dhoo abva titoonana bva abaibhisa nabo wake takutoseka zvedu munhu akanga ano mafanisisa saka haasi munhu airovera kudhorobha akana kana dzimwe nguva airova zvake batika chandoziva kuna Minda zvaizonyanya kupedzwa nyangwe kutika Minda akanga ane rudo vaning'ina vake vachindisa kuchikoro amai vake vachichengeta namai ake nababa kuri kurova kwebasa kurova kwebasa asi pfungwa dzanga dziri kumba mubereki anga asingagunun'une kuti chaizvo kana waito wakasvika so aiwa wanyatsoona ndasvika mumba masekuru kwete kumwe kurovako urombe kokuti unezinguva kutanga kuita uchinakirwa sa munhu akanga asingamwe hwawa uyu maziri andaimita ndakuona Minda achimwa doro ini saka madzimai anga nemadzimai anga angano madzimai maviri nevana vatatu wekutanga mudzimai vainzivo Mairozi kuna Rozi anga avatora kupa ndeukadoma Rozi naSilvanos zvadaro I think akambotifirwei pana mwana manangu akamboita se vakambofa vari vacheche kudai vanenge vamireka kuti mumwe chete I still remember vanhu vaifara zvokuti chainyanyofadza vanhu chokuti izvo mwana womuvhireji munomu mwana akura tichiona akubuda maredhi vanhu vaimutsigira zvokuti aiwa kwaizara saka mukuru here kuti ngobuda paredhiyo zvinhu zvinongofadza kumhuri zvinhu zvokuti akanga iri achievement akanga akatokura zvokutotiwo Elias Machemedze pauri kutaura paredhiyo panapa zvakanyanyisisa ende plus futi chainyanya kunzira mazuva enje kutika munhu kwangu kusati kwaane technology kunzi munhu watsikisa chimbo chichitambirwa nofana munozivai Mukoma Robson muri mushamarare zvakanga zviri zvinhu zvakanga zvakaomarara vanzi munhu watsikisa unotenga watogona waidzorwa nevanhu vaita se vaitsikisa kumarecording company vanga vasingangotambiri marara vanga vasingatambiri marara saka vataura kuti munhu wakona atambirwa onzi atsikisa chimbo munhu yaabudirira chaizvo utonzi ari kumakwa nana dembo tonzi ari kumakwa nana dembo kuratidza kuti aenda ndikazotanga kumuona ma2003 akanga ano mukomana uyu webhesi uyu ainzi Marata vari kuGrandview 8 uko Mindaisi anga ari pasi pemotikari dai sadzikasira motikari yeblue Peugeot so Marata uyu achitaura naye vachitaura nhoroondo yavo yekuimba saka zviri kufamba sei zvikanzi achitoti murume uyu anochipa uyu haadi kuonekwa naRenard Demba akafa asingadi kuona Mindaisi uyu asi remember taenda kuno kubhendi kwaRenard Demba akatumira vanhu kuda kuti vaite se varove Mindaisi dambasa uyu
pakarwa munhu asiriye pakaitika zvozvo ipapo vachitambudza kuti tese tipinde mupendu. Saka Dembo aitoti kana achitoona Mindaisi aitomuna iri straight kwaari because aitita shanje kuti munhu uyu speed yatanga nayo kai ndogona kufa tekwa. Saka zvichireva kuti Mindaisi Dambaza anga asingade kuonekwa pano ndidzatina Dembo. Tinogona kutoti pamwe Dembo aita sei aitya kana takada zvedu nokuti kocha aimutyira chii. Zvadaro saka iye manje Mindaisi aimbosiya zvemagitari achienda kunodhirevha magonyeti iwaya. Namune nekabinga ubwa utebwa unjira sikapepere wecheverezya bambire kabiba ngotankali to wachikhala kapimpali bunone kutawe bupanduluzi National FM sikapepere homwe FM pamu maramda Ndieka Mindaisi Dambaza Zebra Express writing manzo hapa mkoma Elias Machemedze andi zvinofadza chezo kutaura pa wireless apa ndakava interview apa kudhara mkoma Elias Machemedze ma 2017 koko asi iko zvine zvaiwaka ndakanzoti vari kumbopota achibata zvakareka kumadziva FM ikoko aiwa zvinofadza ngoma manje Machemedze atitika vanenge vari vese nana tinomenyana pamadziva FM ipapo zvinofadza chose right vataura pa mkoma Machemedze kuti pane umwe murume airidza besi Zebra Express anziye Marata anzi vakasangana naye ndakazoenda kunotsvaga Marata wacho kukadoma ndabva kumadziva kuzomanyanga ndopanoenda kukadoma unotsvaga Marata ndakaita idini ka ndakaenda kukadoma ndobva ndandosangana na Reverend Zvingwani 10 Sam ndobva ndauya kuHarare kuno ndobva ndasangana na Machemedze akatiti kune murume anonzi Marata ndobva ndadzokera kuti ukadoma kunotsvaga Marata kuti atipewo hwake uchapupu mashandiro akaita naiye ka Mindaisi Dambaza. Inini ndoitwa brother Marata ndofunga sekutsanangura kwatanga tichingoita kuti ndandirimo mune zvemumhanzi kumakare kare asi izvinezvi ndakazotendeuka ndakapira upenyu hwangu pana Ishe asi zvakangonaka kuti maita zvakanaka kuti timbokurukura pamwe chete. Yes. Brother Marata toda kuziva zita renyu Zvizere. Yes, inini zita rangu Zvizere. Marata izita zvishwashwa randakapiwa ranga riri zita rababa wangu asi ndadaizve ndatendeuka nawo ndakunzi brother Caleb Marata ndo zita rangu iroro pachitupa chenyu pakanzi malata. Aiwa zvinofadza chose. Kwa Marata makabara ugore ripi zvemaberekerwa kupi? Ya inini ndakabarwa mugore ra 21
June 1969 muno mukadoma General Hospital. Maigara kupi papo? Ndaigara panonzi pa Boston Farm. Ndipo paishanda baba wangu vari busboy pa farm ipapo. Kuchikoro makafunda kupi? Kuchikoro ndakaita primary yangu ndiri pa Kuredza primary school. Ndofuka takadzidza ipapo ndazopedza grade 7 ndiri papo ndobva ndaenda kutafadzwa primary school muri muno mukadoma. Ndabva ipapo tafadzwa ndakazodzokapo ndakaita futi primary ndiri ku Alabama school uko ndokwandaita grade 7 yangu ndokwanda ku Alabama ikoko primary school ndopandaita grade 7 secondary andirazombokondinya kuenda kusecondary ndakaanda kutodzidza nezvemumanzi. Sei imi musina kuenda secondary? Ipapo ndotsanangura ndichiti zvinhu zvakaomera maparents atakavabereka vakatibereka funga kurarama kwataita ipapo wangu wasina mari yainetsa saka taingodzidza from grade 1 up to 7 zvobva zvangoperera ipapo. So makazoita senguva Marata mune zvemimanzi izvi zvakatangira papi? Zvakatanga muri kuprimary ikoko here kana kuti? Right, zvemumanzi ndingangoti kutanga kwangu mumanzi ndakazotanga mumanzi ndasangana pane umwe ainzi Masauso Piri. Masauso Ernesto. Yes. Aigara kwa Alabama ikoko ari mwana wemukoma wamai vangu ivavo ndo vakanga vangu vachitoziva vane idea yemusic naCharles Jeremiah. These guys that are late vakatofa asi vakazosiya ndo vakazondidzidzisa navo kuti ndizopinda mumusic mumimanzi ndo vakandidzidzisa vadaro vairidza naShingai naShingai Sixpence iri Shingai Brothers iri muno mukadoma. Vangu vari based muno pa Specs Hotel. Saka ipa Specs Hotel Shingai Brothers rakazouya asi ivo vaiziti ziva zvino boys vari pa Specs ndopo vangu vari based. Ipapo ndichiri mufana ndichiona vakoma vachiridza saka zvaingonditorao kusukana muridzi webhendi irori anonzi Shingai ndopa akazoti uya udzidzire uchipota uchidzidzira magitara. Saka vachiridza kudaro ini ndachingoendawo zvapo maweekends ndikasvikawo nechingona asi kuVenice navo vazowana contract yepa Venus Minor. Then ndopa ndakazowana mukana iwo manje navo vakundito kana vachitanga na 2 o'clock nombonzi right iwo chienda unobata rhythm yako na 2 idzodzo kusvika kuma4 ozouya ochitora Shingai Sixpence ndiye anga ari muridzi webhendiro. Saka ndopa ndakanyanya kuzobata magitare kuchiridza ipapo kwakuchiziva zvigune zvangu zvakunyatsokuita zviri right. Then ndobva ndazoya ndichitorwa nawo neZebra Express. Zebra Express vaitoridza neHurungwe Sounds. Saka vaitobvawo vane mashows vachiuya kupi vachiuya muno mukadoma. Saka kwakuzongodzwawo nevanhu vaindiziva munomu vachitoti tine mumwe munhu ari panapa musician good guitarist anonzi Malata mukaonana naye ndofunga zvinhu zvamunoda kuti mutoita zvinobva zvatoita zviri right. Saka iye Mindas Dambaza weZebra vangu varipo 2 naStainless yam ndo vakauya ivavo vanzwa unyere kupo iwo ndobva wasvika ndobva tangosanganidzana paipa. Ranga riri gore ripiri? Ranga riri ezvinezvi makore afamba handichaziva ipapo. Saka vakanga vaita 7 single yakanzi Chirezwa changu. Right, that 7 single ndakazoiridza kwakumashows nawo. Saka mamsati mapo imi ndapo. Saka zvadaro vakomana vaindobva taonana vakanga vane album ravo rainzi Shungu Dzangu, first album reZebra Express. Then that album andakunge ndangopractiza vaingoridza zvavanenge vangoridza izvozvo ndotopinda pabass guitar randachiisa. Oimi ndimero bass guitar ndairidza bass. Panguva yacho yanga yakamira seZebra Express. Zebra Express ndikadayira kuti panguva yacho neboss taitevera musambo wanena demo ndo wataidi
wataiterewo nokuda kuti uyu Midas aimba sademo hande mazvo saka ndo kuzo line up yachangeka Midas line up yedu yanga iripo inini Malata ndaidza bass guitar, then Stanley Sema airidza rhythm, Alfred Makajo airidza drum, then pano umwe anonzi Brighton senemu yake ndaikangana aiita maback vocals ipapo, then Midas anga ari band leader wedu achikomboza masongs achiplaya lead guitar ipapo. Ndo mamiriro anga akaita line up yeZebra Express. So imi makatanga kupinda mu studio papi kutsikisa neZebra? Kutsikisa kutanga kwangu kupinda mu studio neZebra Express takatotangira pa album iro rinonzi Shungu Dzangu iro, but handichazivi nawo kuti makore acho takarirekota munana, but ndo ranga riri first album redu rokuti ndakangonosvika ku ZMC iro ndasina kutombori practice kana kuita sei, asi line yemumhanzi yacho neyo ndakangosvika ndichitongorekoda nawo zvikabva zvatoita, then zvichitongobuditswa rapa mhepo rikabva rakuto rapa airplay rairohwa, vanhu vakutorifarira kwese kunana kwaZizo munzvimbo dzakasiyana siyana, vanhu vachitongoti paKwaZizo vakangokwazisana unzwa nzira tiridzirewo kasong keZebra Express, because papa nekasong ainzi ukama pachawo haugezwe nesipo, kasong kako ndokainyanya ndokaka nevhidhiyo ipapo ndokaitofarirwa nechi kaifarirwa paalbum irori rekutanga reZebra. Mese mama ane madzimai ere panguva ya panguva iyoyo ndingangoti ini ndasati ndamarried ipapo, ndasati ndamarried. Munhu akanga ari married ipapo ndidambasa yeMidas, then Stanley Sema akanga asina mukadzi, inini ndasati ndatombotora mudzimai, right? Ndandingoriziva kuti nenyaya dzaMwari kana achinge atendera anouya mudzimai. So kureva kuti ZEBRA Express yakaramba iri muno mukadoma ere kana kuti makazombobuda? Right, ZEBRA Express takatozomboti donzei tirimo muno mukadoma tiri best paSpecs Hotel, then muridzi wepaSpecs aizombotiita maweekend tichienda kuChegutu paChegutu Hotel tichidzoka panapa, dzimwe dzetime tikangowanawo ma-outside shows arimo mulocal tichidzoka mahotels ake abonanza. Ndichititsa kwamakandinzwa ndosunye pasi mizve motora senyara. Right, mapanzwa kapo amukoma Marata ndo vanga ukwapaidza bhesi vari ikoko ZEBRA Express. Rekati tinofana kubva kuna Reverend Zvingwaru Stanley vachitiudza ivo dzimwe hondo dzavakamborwa ipapo pakadoma. Now ndauya Makuseni ndakaona pamba hapasi kuita, hanzvadzi dzechi zvikana dziri kupenga, vatorere mwana wedu, vatorera nzvadzi yangu, vatorera mwana wechikoro iye aripo Midas akiya do mudzimai arumba, iye ari kupi? Midas amira panze, right? Ini ndiri kusvika ndikati nehondo yake ndikati chii chiri kuitika ichi, saka zvataiita mai naMidas hadizi kuti ngati chii vaiti kana wadena Midas wadena Stan, wadena Stan, wadena Midas pamaraini ipapo pana vhinyu mukasvika yachi time iyoyo waiti ukasvika ukabvunza kuti ko vanonzi baba Robin ndiani, vakuudza kuti it's either Stan kana kuti Midas. Vaitoti vaitiwo kuti ukaona Stan waona Midas, ukaona Midas waona Stan, saka vaitoziva zvinhu zvakadaro. Vaiti vakandiona ndiri ndega vatobvunza Midas ari wakaonawo Midas arenga kuti Stan ari kupi, saka now vadaro manje vanhu vakamirimira vakati ndibva ndasvika ndakataura naangotarisa so andasvika mba ndamutarisa from head to toe ndikati iwe tsano manje tsano vaiva ndikati koinda pakuti time iyoyo ndandakaita
plus netukarati twetu netukarati twetu apo manje ndanisina kupfeka chii ndakapfeka t-shirt yakanzi Zebra Express yakabata neuma masoro unosvika bva namutarisa somba ndabata ruoko Mendas tikati Mendas pane munhu atoda kuitendi tinoona nditi muna watataura ya zvakamba zvangomuka ipapo munhu akatimirira kuti abve pasini namubata ruoko tabuda paipai ndona vanhu vaiva vanga varichuka tapa musoro apo ndoda vave 3 vakutiteerera manje kumanya vari mutara kai novanamira vadaseka rikatipinda isokora kururi ari kuteera zvanzi pasiye vanotamburawo ameno havasi kumuona kati vasi vamuisa uya ari mumba ndamukira chikati ndakatsunza vanhu hii mba ndabuda mba ndakiya do ndamusiya mumba because anga andudza kuti voisi iro ndokunza iya nzvadzi yangu tikati saka bhuti vacho ndevapi paipai chikanzi iye wacha kunyanya kutaura uyo tikati koumwe murefu anzi ndomumwe muneighbor yake ndikatomumwewo chikanzi uyo munin'ina wacho ndikati okay fine ndikati saka toita sei navo vanhu navo zvanzi regaona zvatinovaitira apa tiri kutaura kudaro ka vanhu vaivari kudi vaswedera vasvika padhuze hei we akuzoda kuonererwa payapaya mandamira tamira payapaya ataura adi akuda kuadvansa kuna Mendas mfa ndangoti gumbo rangu pakati se ndavharira Mendas kuseri kutati you want to fight otanga nenizvo hey yo kupindira pa yo stand yo ngori munhu kwayo wakuda kupenduka wakuda ndikati uyu wamuri kudai undini saka ndapanduka papo wamuri kudai ndini ndokubva paya bvazoti alright ndokwana ndokubata chete uri wega ungade kuzvitemba nekamhitsa kako zvana Mendas hapana zvokuzviita bva tadii paya bva vaenda zobva tadzokera kumba saka zvaudii zvanzi hapana zvokuzviita atouya kawo hapana kuti achadzokeri kumba kwavo kati okay that's fine saka totomirira kuvhika kapana pazvibhageri kana vakuti totodzosera chikanzi naye hakura zvakadaro hapana zvavanoita tagara saka ivo vadzoka kunomvaudza vanzi mimi mukangodena one of those guys muchavabata muchavaona one of them muchaona zvamuchaitwa paya ndobva vatya vakaudzwa navo mangu vari pamatakishop ainzana Ernest okwaka mvumbi ndovaitiziva yavo zvikanzi right muri kuti Sandra ari kupi zvanzi aripo zvanzi saka ivo ngwada kurwira hanzvadzi ndiuchairoora musiya aende nevakomana agara paya right ndokuroora wakazoitawo ka Mendas dambaza ikoko achiroora ka Mai Silver right Amai Rosie zvingwaru akaenda ukadoma vakatsakatika vakarowa ukadoma asi akazoita nguva yekuti akazodzokera kumusha beginning ya 92 ndakabva ndadi kuchechi kwandaipinda kuya kwena ndakuenda ka ndikambotorawo Mendas hande kuchechi kwandiri kuenda kune keyboard kune guitar ndikuridza futi kupi kuchechi ndikuridza chifamba chiedza muno machiparidza ndikati Mendas ndakudi ndakuchienda kumba dambonono vabereki chikana Mendas it's okay saka ini ndichazotevera chiinda iwewe ini bva ndapiwa mari namufundisi kuchechi bva ndaenda ndanosvika vabereki vangu vanga vasipa kushamba vanga vari kupi vanga vaenda kuMazoo bridge abva ndaenda kuMazoo bridge bva ndandovaona ndakaenda about 2 weeks bva ndadzoka ndichidzoka musi wandati ndasvika muno Mendas bvanza Stan adzoka mva auya achimanya chikanzi Stan band red azomuka mandati koinda zvikanzi razomuka guess what ndakaita demo rakapasa kuZMC saka tinotora nerecording date next week zvikanzi zvikanzi totopractice ndikatopractice kuti zvanzi pano paspecs apo papa neband ranga tichidzawo ipapo vataenda papa tonoridzawo papa tipractice 1 week yeda following yacho anga iri Monday kwemimba makaenda kumusha pepe nyaya yemuenzi uyu makanoisvitsero uko ndakataura ndakati kwani muroora uko wabereki manje ndikati kwani muroora asi achazoita official ega achauya ega mugara wacho akazotambira
ndakudza mutata ndakudza mai vaipengwa ipapo vavasikatodi zvose izvo vakazi chandanda kutyira vana kuti vaizoti iwe Pedro ndiwe wakakonzera zvese ukatobona kanti inini ndandiri under the drive vision yan yaMendais ndakakwanisawo kuitora sezvinotaurwa neBhayibheri kuti izvo make this vision muna Habakkuk chapter 2 make this vision plain so that even the one who is running can be able to read it kuti ukaita vision pachena kai chero neari kumhanya anoverenga ndo zvakaitika ndakawa munhu anomhanya ndikakwanisa kuverenga vision engaine muchinda ndobva ndamuti nini shamwari inini mwako tarisaka zvekuti ndakazopedzawo chikoro pandakaperera ipapo saka nekwatava kuenda uku hakuzodii zvakanyanya here zvechikoro zvikanzi aiwa kuna zvakadaro you are with me zvese zvatinowana chawana iwe chawana inini kati kunogona kuzodaka panotiwa zvechii zvikanzi aiwa hazvina basa izvo okay fine tadai paipai tanoridza paipai patikuridza papo tikuraya contract yevamwe vanhu zvataka tikuraya contract yevamwe vanhu apo bestman hatina bestman ndewe ava vavaridzi vecontract leadman narhythman drama ndewawo futi group rainzi chiri iri group iri nongoziva vanhu vacho rainzi chiko apo hatisi kuzivazve one day manager ako yatried guys imimi iwewe naMendais amukwanise here kuti muwane munhu anokudzirai bhesi tikati tinomuwana now chakaitika ndechoti pati kupractice apa tapractiza ndokumva mangwana acho taenda kunorekodha tarekodha first single yedu inzi chitezo changu nobva yabuda mimi makaenda kunorekodha same musina kukwana tata practice 3-2 ini nadambasa 3-2 right drama manje ndiwo tapractice naye ndobva anzwa akati ndikuenda kurecording kwakoma ndoenda nemi tikati kunesu zvikanzi tikati okay fine base hapana tadaro paipai taipractice ndangariro nerudo tachira zvachangu tairova paipai yabuda hande tanodi tapinda mustudio kwanoridza base anadambaza ndini tarova pamwe base apa tapedza base dambaza apiwa arova base pane kapati dambaza naona this guy is very creative very innovative very intelligent munhu anga asingati anokundikana kuita chinhu chisingatauri audza kuti as long as chisingatauri ndochiita kuti chitauri dambaza tiri mustudio avamabaleka ndo vanga ari engineer pane panoimbwa achizopedza kuti chirezva changu chichi nditewo pane mashoko aitaurwa ndokumva paita change yaita change iye inobva yareba pasina chiripo zvikanzi hey dambaza Mendias aimuti Mendias do something here panyanyisa kureba apa pari blank shanzi alright play it via play Mendias apinde kati manje ashati kudii vapiwa sign zvemariu to riu zviya vapiwa sign nanzi akuimba ndingazvidiniko ndakazvipira ngati wakomana ndingazvidiniko ndakazvipira ona engineer agutsirira musoro alright so that's fine nziyobva yafamba yapera tafara tabva ikoko mukomana akati wakomana ina ndichasiyani nemi bhendi iri hanicharidi takutofamba tese kwese kwamuchaenda tikati tadzoka paipai yabuda rekodhi vakomana ava havana rekodha ava havana rekodhi tikuchinjana nawo like that manager akuti no ndoda kuti musare mimi pasare bhendi 1 panapa rinoridza zvinofadza vanhu anchati mabhendi maviri apa it's obvious izvakara zvichinziwa nevanhu izvi zvatove out handiti maona moreover zvikuridzwa neava ka people are not entertained havasi kufara saka Mendias ndoda kuti iwewe uite group ichi anditika find a best man ndiri kudaidzirwa iri kuridzwa paredio ndobva taudzwa nomwe zvanzi wakomana iye aishanda kudeftoid tikanzi ndine munin'ina wangu anoridza base mungadewo here kumutraya tikati ndewo todazve ndokumva azouya anova ndiye Malata Andrew Malata auya paipai tamupinza interviews uya toni apo isusu topractice album manje ndikunorekodha
tapinda pai paka 7 single kaika hapo taridza ta practice naye ataona kuti ndiye munhu anogona kwa handi for recording ataenda recording paya tarecorda first album yedu enzi shungu dzangu Mendaisi takanatsowirirana ini na Mendaisi because tistartiri company yacho kuti album iri ngoda kuti rinzishi tikatizoda kuti rinzishi shungu dzangu shungu dzei kuti kwese kuzvese zvaitika izvi pandasvika apa ndopapa nechi shungu dzangu ndopapa neshungu dzangu saka kukura kuti shungu dzangu ini na Mendaisi tikuwirirana kuti shungu dzedu shungu dzangu yatisvitsa pano ndomva pa tadaro papane kampo kainzi ruvengo kaikai saka zvandaita manje ndezvokuti aita Mendaisi kana aita nziyo akanditaura kuti no ndaita nziyo so inoti kudii so ndisandapinda kuridza rhythm kana airidza ndakateerera noza kuti apa ita so apa tidai pawaimba apa mashoko anoti dai tibatanidze because inino ndine zvandiri kunzwawo kuti zvinogoda kupindawo apa tobatanidza nziyo yedu yobuda yonaka ndobva tabuda nenziyo inonzi ruvengo anziyo yakanetsa iyoyo baba yanga iri pana shungu dzangu shungu dzangu okay aiti shungu dzangu pamwoyo godo kwamuri ndingazvireva sei vakuru vakati muninga ndamti Mendaisi what you are saying this is too deep zvoda vanhu vakagara pasi vachiteerera nziyo iyi kai haifanira kuenda pakutanga haifanira kuenda chi mukati but guess what ndiyo yakazoenda pakutanga but anyway zvakambva zvaita it was good album iroro rakatipa mari hatiri kunyepa takatangira kupfeka masutu paalbum iroro tikakwanisawo kuloja tega tizvigarira wana mari dzokubhadhara paalbum iroro plus kumashows taidiwa kumasales uku tichiwana mari saka taibatanidza manje kuti chirezva changu yakazivikanwa iri ruvengo album vanhu vangakuiti ruvengo but henzi shungu dzangu yakazivikanwa zvakare tanga taon demand manje one thing chandonyanya kufarira neZMC then vaiti iwo kana maita marekoda navo vaikutumirai vanhu vaivazokudza kuti hama vakomana munyika mamuri kuenda umu kune mapere kune shumba munofanira kuzvingwarira muzvichengete how modai vachitiudza aigara nemipasa ameno kana zvichiri kuitwa iko zvino hakuna right vaipreserva magroups airekoda chi airekoda neZMC ndomubva tarongerwa kuti tiite live video yashungu dzangu ndomubva pauya ZBC kauya paspex vakatanga vataura namanager akavatendera tavaintrodusa tisu paya manager ndovatanga interview vakomana vari sei pana muri kuonawo sei behavior yavo chichi vachitaura Mendaisi vaipindawo painterview tapedza paitese tapinda painterview tapedza nzi live shoot your video smart tarowana namalata vese malata akatonoresigna basa aishanda paDavid White pamachira pakati ndichade basa ini ndakunokura full time mari yegitara yanaka tikati zvava full time pana chirezva changu wausipo ke zvatakuchukupawo takungofanana because tapamwe chete tadaro taridza paya taita video iyoyo it was good taita video paya zvapera nobva yaenda but ZMC haina kuperera ipapo kutumira vanhu zvakazoitika manager veapapa aitida munhu iye vainzi Mr. Chimanda this man loved us so much anga asingadi kunzwa kuti tacomplaina chakati in terms of music instrument akati taite mic yadai tengai imwe chakati mastrings tengai mamwe amp yadai taishandisa amp mascarabo dzemavalves yadziya enda imotenga mavalves anooneka kukwekwe enda kukwekwe saka ndobva azochinjwa apa chinzi kuchegutu ndobva ati vakomana munoda here kuti ndikutransfer muye kuchegutu hotel because ndokwandakuenda kati isi tinotodazve kwamuri imi ndokwatodi because ndimaitimudza pano tikasara tiri panapa isu taitira kukiretawo mukana wekuti vakomana ava vasazoti mangwana vakatidzingisa basa paya ndobva tadi taita relocate bva takuenda kuchegutu
maitiro. Makadiko ngoma simba rachetawodzera anzi vari kuti bata live vari paZambia apa anzi tinoimba gamba remumanzi ipapo munowanza kasimba rachetawodzera mukoma wangu marowa mazuva ano eumwewo magitara anodhirava magonyeti aya ari pamandikora chinzi orchestra chagugu simba rachetawodzera akurisei nasi marowa ngoma imbodzoka ikatoti imbodzokai ngoma sidho Reverend Sten Zvingwaru avanhu vakawanda vari kukumbira nhamba dzavo panapa anzada kumbotaura navo ya varimo mukadoma imomo asi mazuva ano Reverend vakudzidzisa zvakare kamimhanzi zvekutoti vafana vari mukadoma imomo munokwanisa kakuwana mukana ka wekutonodzidzirawo kumimhanzi handitika kana kuridzawo makeyboards anokudzidzisa zvakare ka zvese nemimhanzi yacho kuti unonyora sei zvese nekuridza imwe equipment ipapo vanokudzidzisa ka Reverend Dr. Sam Zvingwaru handitika bass guitar, rhythm guitar, instrument ripi hapana ravasingatiche Reverend kudzidzisa handitika kudzidzira ka mubuditse zvipo zvenyu chakupai nhamba dzavo garai makagadzira ndokupai nhamba dzavo handitika ndokupai nhamba dzavo mutaure navo mudzidzire mimhanzi takanzwa apa zvikanzi vanga vakuchegutu manje rikati Zebra Express yakaenda seko kuchegutu but still tiri kuchegutu indaigara munhu ndaigara munayota ndanemba kwandailoja mindaisi zvese taipota tichiinda tichidzoka saka uko taishanda from Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday and part of Sunday Manheru. Taiti kangochaisa chete Sunday Manheru ndautokwira mota tautoya kuno. Saka ndo maitiro atakaita hapo. Saka manager wao ndovati no guys ndoda kuti mimi ndisakubatire kuti mungopota mchiona mari pamwedzi. Since munozika madi kumbopota mchiita mashows ini ndokurilisai. Plus panapa mungona kuita futi chi mubhadharisa magate takings ndenyu. Tikati tofane mari. Kati wow, that's a good opportunity. Tadaro tichirova album redu iri kuti tisawo mari kuma shows. Tairidza ipapo paizara vanhu sokuda. Zvakatitira zvakanaka. I remember at one time album Shungu dzangu la releasewa. Baba wa Mindace vaina bamnini wavo vaigara muBelvedere. Vaisenza ku Anglo American. Vakadaidza kumbabva taenda vasangana mudhara wa Mindace ariko apo ndakagukuchira maalbum ndauya nawo tarubva kunotora rabuda zve takuenda nawo kumba riri kuridzwa apo tikuridza shanziya ndozvavaida nezvi pana kuti baba
ndara kwamuri manje Imdara kwadini vai. Kuna uwika wewe wakasika kuna wewe it's auto it's auto. auto kuti ndinakana tongozvifarira Yeah, non-standard. So, ndikati saka ini mai ndava tangodara bvataziva kuti yaidogona kuenda kupi inza ndisuduruke pano ndanozvigarira hangu sekwowo tadaro paya ndazoona taita second album tiri paChegutu Hotel baba washabudikira ndaro amenezi baba vauya hataenda tavamhoresa paya paya taita break taenda tavamhoresa paya paya kanzi yesu wakomana ndozvamaakuita kaizvi ndokwamaveka tikati ndokwatave kunoku zii zvenyu makahwanda kunoku vatisiya kusha kutikati ndozviriko ibasa racho iri so tagara payapa asi mukadzi angaendwa naye here mukadzi manje anga atomboendwa naye kumusha akadzokewa naye saka pamudhara manje angauti da kuonawo live show yani yemwana I know kuti deep inside him vanganika kufara but vasinganyatofara kuti haana kuita zvandaida handiti maona Damba zen Zebra Express kamba kana ziko mwari wangu hanzi na Reverend Sten Zvingwaru Semu akuti band basa rifambe zvakanaka panoda constitution inokudaro vakagadzira constitution yavo reketi nzoti constitution yavo yaiti kudii Mendaisi tanga sikagona kuti tipesana wazi Mendaisi andodza kuti Sten unoziva kuti inini newe takabva tese kumusha came a long way kana pane munhu achabuda muno muzebra vamwe vese vangabuda iwewe neni tiri two tinosara totanga futi kuti one handiti let's sit down and come up with a constitution yedu tagara paya taiita saka yanga ichitiwo atidi munhu weband anozodanana ne-one of the dancing queens that is if there is any apa tarisati anaye demand yekanga yakazoita kuti paite dancing queen vavepo saka uyu Brighton uyu tairidza naye ndiye akazowanikwa akudi akufambidzana nemusikana edzana musikana edzana zita racho mai ava zita ravo ratonditiza Brighton wabva kufambidzana naye Brighton ainzi Brighton mutenda Brighton wakufambidzana naye kufambidzana ndikati Mendaisi andori kuona ndionezi breaking tichi the rule yatinayo break constitution takavaverengera vese vachizviziva handiti so what's next zvikananda basa zvaunenge wadecide iwewe zvangofanana neni taura zvauri kufunga kuti todii ikati handi pakanzi munhu anofesa dismissal eka that's it tikasadaro manje vamwe vese havazodii havazofunga kuti we are serious ende mutemo takauyisa pasati pane madancing queens saka mama ane vangani mani apa pane madancing queens 2 umwe wacho ainzi Cherry ndiwa ndichiri kurangarira because aigara pano padhuzapo uyo anga akaita mukuru saka kundinyanya ubatawo zita rake ndasingati kuti ndidaro but ndaiziva zita remwana wake ndatori kangano saka zvadaro manje kunza mukomana akabvuma ndobva tamudaidza kakuhearing tapinda office tikati tiudzewo ndeipi kutambika kati ndiyoyo saka makutotamba pamwe chete avanzi ndoyatiwaipa kuti utoronga zvokuenda kukitchen kukitchen ndikati ndobva ndaburitsa bhuku pandaverenga ndikati ndozvarinotaura ndobva ndangomuti nini hatikwanise kuendera mberi nemi muri 2 ndobva ndati otherwise I'm dreaming death kwadaro nei ndikati izvi zvakanyogwa zvikaenda Mendaisi Sten zvaataura izvi ini handikwanise kupikisa because ari kutaura zviri pai zviri mubhuku pamutemo ndo zvinotoitika saka ndikati muri kuimba nesu kokupedzisira imi muchitamba nesu nhasi kokupedzisira chanokupedzisira tiinemi
saka mufana kutorovera kuenda bye. Vanhu ivava vakandivenga ko zvakazombototambika muite uchiziva kuti kutamba kopedzisira tadaro vatapedza paya. Saka Brighton airidzachi? Brighton aiimba. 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 I was somehow lazy. Yeah, let me say so. Munhu kuti aigona kuti akamira pamberi pamaiki aigona kuvata futi. Okay. Ndobva vadii paya? Tapesana navo bva vaenda. Mapanzo akapo amadotireri mafambiro acho azvaita zvakatova chose ka right. Vazoti manje vasiya Chegutu mberi ndobva pamuka futi umwe mukana wekuti manager avapromotwa manje. Manager akazosara paChegutu Hotel. It was bad news. Anga asiri munhu anga ari right, anga asingadi zvemusic zvachose. Ndobva ndatarisawo zvakare kuti kuva based by a certain place kwakanaka kwakashata. Kwakashata pamusoro pekuti munourawa nechinhu one. Mukasaurawa physically nemadzimai munourawa nehotel. Kana that place management in terms of zvinhu zvokushandisa zvikangodaro chete zvapera, because you are supposed to be going out and muchienda kunze ava vachikurambidzai you are limited matofa right. Amuchazika muZimbabwe apa mafans kunze vari kukudai apa vari kuti they are keeping you mu closed doors ani mazvona zvinouraya. Then zvinofananawo nekunzewo zvakare vanhu vekuzeti MC vaiti vakauya vatudza kuti vakomana mungwarire kana kupiwa drink unogona kungoisirwawo poison chero kwadi musagogamuchiri. Ivava vanhu vari well mannered, vari well disciplined. Even nyaya dzekuti kana masvika kuti because munofanira kuziva kuti pamuri kuridza show muno mukadomo kukwekwe uko kune mumwe mudzimai akakumirira, and mudzimai mumwe chete akamirira John Chibadura paanouya uko, mudzimai mumwe chete akamirirawo Kiyama Boys painouya uko, ndo basa rake handi mazvona. Saka imimi hamuzvizivi, saka ipapo iva vanhu vari disciplined, zvichengete zvibate, you will go a long way. Tazvibata paya. Saka now uyu manager uyu haasi kuwirirana nesu, isi tiri kuboosta income pamba masales pahotel apa posta iridza everyday mucocktail. Akutirambidza manje kuti musadi sapota muchienda kunze. Isi tikuwana macombined shows neNgwenya Brothers. I remember at one time takatomboita combined show muChegutu. Now ava vavasingada tikati manager wedu asipona pa zvii zvaakuitika. Topatana contract kupi kwaRare kwaMakona vataenda iko, but still inini ndandisingadi kuti titame tiende kupi ndonogara kuHarare. Ndaida kuti inini because environment ino ndakaijaira ndomandogara muno. Number one, inini muno ndomandakatendukira ndiri kuenda kuchechi. Ndikuwana mukana kuti every Monday ndiri kuenda kuchechi. Anditi saka handiri ndizoshaikirwa nechinhu chakadai, ndainzwa kuomerwa right. Ndobva tadii paya taenda kuHarare. Vamwe vangu vese vatama, Malata, Fred vakutorogara kuHarare. Masara ndini? Ndasara ndini, but ndiri kuenda kuti tinodi kubasa ndichidzoka kunoku pateni tiri off. Tadaro taigara kuM. Saka Fred ndiyanga atsvaka imba, ndaitiye pateni tiri kubasa ndokwandainova iko kumba kwacho kwana Fred. Tiridza tikatombogara pacontract iyoyo pamakoni ipapo ndobva taona umwe murume akauyawo ipapo akati akomana ndine instrument yaisipota ichitorwa yaishandiswa namukoma Ketai, yakatogara iri kumba kwa hina unoishandisa weimuona anzi Stanley kwainona. Taenda paya taiona taifarira very good instrument, ikati tapinda ndo yedu ishi zvikanzi right. Ndokona kugara na Stanley, and then vamwe ava kugara kupi naMendais. That's fine. Fanda kugara ikoko tichiwana mukana wekupractice tiripo tichibuda tichienda kumashows. Saka anga ane kapercentage kake kaitorawo. Ndo instrument yakaita kuti tifambe iyoyo tibude tiende kunosvika kuna naMount Darwin kwese kumadziva reserve, madziva mine takarova Mushamva, tikarova if I'm not mistaken kwaBora takarova Marondera, tikarova tikadzoka Marondera takarova ka2
mune imwe night club murotaka stadium kuno muno mukado matakarova hapana patakasiya munana chakari pitchwork pesom ko first show yenyu kumusha. First show yedu kumusha ndo instrument iyi takaita touring manje yakada tikati tifana kurowa nemushamva chichakaitika masvika pane panonzi patafuna ndipo takatangira ipapa kudhuzana kwana Big Sam vai patarova takadaro vatati mushamba vatadai so tanosvika kuarea wakovada first show inini zvangu ndandisingatodi kuti tiindeko ndandisingatodi kuti tiindeko nechikonzero chokuti ndaiti ndikasvikako mdaramindaisi mdara wedu andodi pane zvogona kuzoitika kuya chikaenda mendaisi hakuna zvakadaro zvakatopera maposters aenda arunamatiri kati shiwo vashinga mendaisi kuti tiende kuya wadii kuti tingojamba tiende kumberi kana pane vanoda vanouya kupi zvikanzi hakuna zvakadaro ipapo pahasha ipapo patakaona bhendi riya rikutanga rakamira richiridza ndopatiri kuenda okay anyway so zawainsista ndokumba kwedu zvihande taenda paya tasvika rakasvika time ichiripo tikatopinda muvillage wakomana madzoka wakomana mazariro akaita vanhu kudai akazara maibhadharisa taibhadharisa tatarova show yedu paya tapedza makaitira papi takaita ipo paya pakadeni pacho pane kastage kari kuseri kune matoilets ndopatakaitira ipo paya tarova paya mdara haana kuya mdara haana kuya tapedza yedu makuseni patasumuka because it was a touring taenda kuMount Darwen takazoridza ipapo tibva kuMount Darwen tatakudai tienda kuti tonodza pamadziva maidi tichienda kubva tatishamva tichidzoka kuHarare pakasara paita mbiri ikoko tarova kumusha vakomana madzoka shuwa tata kuti maitira futi zvachose no it was okay. Saka transport pane munhu wataipota aigara kuzengeza 4 because ndo manda itogara imo muzengeza 4 na Stanley kwaino zvanga zvakarongeka taifamba nechipijoti chedu tongogara muchi404 topinda mukati instrument pamusoro it was a norm time iyoyo tent tovhagwa ukasangana nemapurisa dzakomana Zebra Express tengai kombe vanhu munozivikanwa imi tata chef chagadzirisa alright that's fine toinda up until such a time tatine touring yokuti tirove this Marsh Waste takaiita tikadai so takazowana imwe Datsun 1500 yatata kufamba nayo chipizha chiye tachisiya manje iyi yatisumukei ndobva tarova takadai so vatati Banket Chinoi vatabva Chinoi ndobva tati Magunji kwakitsi yatoto ndobva tati Kariba takatombowana mukana kukwira shipi nanchiudza vanhasi chiti takatombowana mukana kukwira shipi ati shipi imomo brand dzangu dzadzimbotenderera chifunga nyaya yaJona chiti panapa ini ndiri munhu anonamata zvino chikepe chikakepisiza ningaitwawo here saJona ndigonorutsigwa somewhere kana zvoperera ipapo but anyway we had a wonderful tour takaenda tichifarigwa nevanhu time iyoyo manje ndakuimba macopyrights ndaimba dzemaSoul Brothers nedzana Jimmy Reeves Across the Bridge. So it was varied manje tata kuti tikarova dzedu dziya tomborova tombochinja musambo tomborova mbatanga todzoka tomborova this ma classics it was good accommodate ma-ages akasiyana I remember that show yatikaridza kuZV takapedza vanhu vasingade baba kunonzi kumahombe kombe takapedza vanhu vasingade ndakatarisa so last song ndichiridza richitapedza kugita richiti ngwenda kaona maskadha achinaya mudenga unonzi machi mamagi akanaya mudenga akachena kuti mbu achiuya kustage muri kupedzerei god Zebra god ndobva kwangoita masoja maviri akapinda zvikanzi tati bendi ravhara zvapera masoja ndo aitida vatenda tikanovatiswa kumasoja
Atadzoka boss mangwana achita ndo atakazofamba nawo akati kuita ship yawe. Tikafamba about 47 miles. Vachita zvawo gochi dzawo. Ndo vatazodzoka manera vatatiza pazedi. Saka ndaiti nini munhu wese wandendaona awe close kwandisa zvizvo achindibvunza pamusoro music. Ndaguma ndakumuparidzira. Kuti koi mimi sei muchiita zvokuparidza but muchiridza chi? Magitari. Ndaza tu magitari kubasa. But izvi ndo zvangu chaicho, that's my calling. Oh. Zvakanaka denda ndiri kudhuze ndaizonamatawo no zvichidaro. Saka tadzoka ndo yakaita touring yangu iyoyo kutanga. I remember manga muri September. August afana kuzotora Marsh West manje yekuno kusaidira kuno tinogumira chi Bulawayo negokwe Bulawayo tapfura nemuno inini Manheru. I remember it very well. Ndakavata that week ndo pampari kuya first quarter yedu yemari mdzima royalties, the second album tichiti third album tatitora record kudhara but ranga sati rabuda in fact zvekuti rozoiswa futi rozopewa futi title futi zvadaro ndaenda kumba ndandovata maposters zvese zvaitwa touring kuno kumunhu atumwa auya ndakavata pakati pousiku Mwari vakashumira neni ndakamuka ndikachema zvekuti dai Fred anga ari peizvezvo kutaura kwandiri kuita aikudza kuti zvishuwa zvaari kutaura zve asi kunyepa asi kuwedzera kusvika paextend yekuti Makuseni landlord akabvunza kuti asi magamuchira shoko rerufu here asi kusina maselofoni time iyoyo. Chakaitika chakandichemedza ndeichi, Mwari vakandiratidza ndivete in a clear cut vision yekuti pane vanhu 3 vandakaratidzwa vanonzi vaZingapeta nemunin'ina wavo nemudzimai wavo vaiimba vari muchechi. Ndikanzi, you see these people vari kutoita even good than what you are doing and you can do better than what they are doing as well, but ndakuchida kuti wewe uchiita izvi but kwete pauri apa. Saka pandaa ndakamira pacho papete sekuti hapasi kuita ndobva ndaratidzwa kuguzvidzwa kusorwa ndobva ndanziverenga scripture iyi. Saka time iyoyo mva paita munhu ndikati handisi kugona kuverenga, paita munhu aindiverengera Deuteronomy 28 pachitaurwa papromises iwayo yekuti kana ukateerera maropafadzo aya achauya agokupfuura. Ndakaburitsa misodzi ndichichema zvakaipa kusvika Makuseni. Ndopakazoona mudzipa akuvhunzwa paive. Now mendaisi amuka Makuseni haana zvaari kuziva, aenda kunotora mari adzoka tatataurana time tosangana nguwai ndaenda paya ndasvika pepa semazuva ese ndagara paya Fred haasi kutaura kuti pane zvakaitika. Fred ndatamudza kuti nhasi ndikudzokera kuKadomo because mweya waMwari ataura neni kuti chidzokera kuKadomo, this is what you are going to do. Saka ipapo ndakaradzwa kuti akamira papulpit ndopandanchiverengera scripture iyi. Ndakapedza ngati dzokera ipo papulpit yacho ndokuno kuKadomo. Ndamuudza uya haana zvambonzwisisa Fred. Manje stini ukatisiya manje apa hatina munhu anozoridza rhythm todini. Ndikati ama handina choice, handina sarudzo, zvatoitika izvi ndo zvaakutodii, ndo zvandakutotevera. Ndikutoita ndichitogwadziva kuti Mendas handidi ndisiyane naye, but nechikonzero ichi ndakuchidii hangu, ndakuchiinda. Pasa ndakaita that decision misodzi ichiyerera so. Dambaza akamira shodzi rimumaziso agere akati Dambaza makamupira sei? Tangosvika pameeting achitaura nyaya yebasa. achitaura nyaya yebasa so mari yauya ndeiyi because tatine policy yekuti tofanira kubvisa mari yeinstrument pamaroyalties yedu tiisa pasaidi tutenge zvedu. Ndikati munobvisa mari yangu muisa pai kuma instruments inenge yasara mondipandodii.
ndoyandoda kushandisa but ndangoti on a sad note ndiri kudzokera kukadoma. Mendes haana kuzvigamuchira kutaura chokwadi. Mendes totally haana kuzvigamuchira. I could see it. Ndikati but hama handina choice. Zvandiri kudi ndizvo zvandaudzwa usiku. Kana nambaza Mendes Stan, remember takabva tese kumusha ende pamwe pese of all the guys vatakava now, the only person wandakati ndichasara newe right up until the end ndiwe. Ava vamwe vese vakauya vashandi vedu, they are our employees. Isusu we are the employers. Wakuda kundisiya sei? Ndikati apa handina choice. Ndo zvatoitika izvozvo. Ndinotsonza kuti zvikuitika panapa keshe. Ndiri kugwadziwa neni ndiri kutaura but handina zvimwe zvekutaura, handigoni kurivhesa. So yana dambaza, one day uchandifunga, uchadzoka kuno. Ndikati kana zvadaro hazvina mhosva. Papa varengerana mari papa ndapiwa mari yangu vandadi zvangu vandadzoka. Ndauya kunoko bendi varasara chiendera mberi. Album riya varasara richibuda manje. Randakaridza nawo riya ranga ra the third album. Rasara richidi mushure monge tine kamwe kasingo katakaridza futi kainzi Sarudzai. Zvakutodi ndikati nini handichadzoke. But it's unfortunate kuti Mendes akazosvika kutisiya panyika ineyi tisina kunge takaonana tigere tose. Mendes wakanditsvaka time iyoyo kwandiri pandakauya kunoko. Zvinhu hazvina kunge zvakanyatsondimirira mushe. Ndakasarudza kuva a photographer. By then it was better. Ndakunobhadhara rent. At one time mweya wekuti ndichidzokera manje kubhendi wakambva wandibata strongly. Now taita time iyoyo tinyengetera chiwana ma all night prayer and fasting, especially my Fridays. Chita day and night. Ndovanata this is my last. Ndakuenda mangwana Saturday I'm packing my bags. Bag ndosvika kuna ndambaza ndadzoka. Ndichidaro tapedza prayer iyoyo ndakuenda. Chibva pamufundisi waigara muna Gdom. Takuenda takuparadzana zvikanzi brother Stan dzoka kuno. Pandadzoka zvikanzi pane zvinhu zvandiri kuona pauri. Things are not right kumba. But above all, iwe wakaronga kuti uda kudzokera kubendi. Andite? Hapana munhu wandakashaya naye. Wakutondiudza, wakutorudunura zvese. Ndikati it's true. Zvikanzi all right. Vandipa mari yerenda ndoda kucover rent yako and then ndokupa futi vandipa futi mamwe films 3 yekuti nditore ma 36 exposure. Ibasa. Ndagara papa ndikati Mwari forgive me nekuda kwezvandanga ndakuita. Brain dzangu bva itwa detached kubva kune zviya patanga kuita izvi. Mendes ndokuchizouya achinditsvaga. That was in 2000. Akudrive kwatauya. Akauya ndachigara pa 31 muna manatsa 33 muna manatsa. Ndatoroora. It was painful ndandisina contact kuti ndakaroora vadzimai vangu. Ndikasvika pakuchata Mendes asipo. It was painful. Mendes auya ndikamudza kuti ndina vadzimai nemwana. Akati no, ndakatenga instruments saka ndoda kuti uye kuHarare. Uzoona ndiri kugara pakati ndikati okay ndichauya. Andamborega kuenda. Ndakainda. Aigara ku St Mary's. Kasvika paya mbva ndaona zvishuwa instrument anga ainayo. Pane vanhu vaipota shuwa practice hawo. Akati ndine album randiri kupractice Stan ndoda kuti uye uzoridza rhythm. Unoda here? Ndikati ndikatadze kuya ndingarambira vamwe vese but not you. I will come. Paipai ndandiri mwana mudiki. Iko zvino ndakuziva zvandakuita. I will come and play. But handizouyi kuma live shows. Ndikuya for recording chete. Zvikanzi aiwa it's not a problem. Tawirirana paipai ndadzoka kunoko. Saka so munhu aipota achibuda achienda kunze. Ininiwo futi ndifunga ndambotaura paipai ndaiwe ndakasarirwa mukana wekuenda South Africa. Tiri kuronga izvi 2002 ndikuzarirwa mukana wekuenda South Africa. Ndakuenda kuBible College. Apo uya ari kuti tikuda kuita recording. Indakuenda kurecording sara ichidi ichifana kunge ichiitika. Ini ndiripo. Akunditsvaga akundishaya. 2001 ndaienda kuhotel.
ndichino because paidiwa munhu aidza rhythm saka ndaenda iko ndichinoridza hava group racho raipa parines occasions haindifarira ndakaenda paipai ndichinodi tindoridza nawo saka ndaiti ndisati ndatanoridza kuvanhu ndatanga ndapractice because pairidza classic music jazz tarova pai saka Mendes auya kumba ndokuona vadzimai vangu yobva auza kuti no aenda kuranji Mendes achibvawo kuno achiuya kuranji ini ndiri kubvawo kuranji ndikuuya kuno tapesana time yekuti Mendes ayanga aine show kuChegutu yakukwana Mendes ndobva paranji vaenda kubasa. That was that. Atambozoonana. Ndokutaura kwa Reverend Sten Zvingwaru vakasiyana naMindaisi zvinorwadza asi hapana zvaikwanisa kuita nekuti ivo vanga munhu atendeuka atitika ndo masiyanano avakaita iyayo vakarwadzisa Mindaisi chokwadi zvokuti Mindaisi akabva atoti ayo shuwa tikanzi ndo chazvo ndo zviri kutoitika right. Nhamba dzaStanley Reverend Sam Sten Zvingwaru ndi Dr. Kawa dzinoti 0716 278 917 0716 278 917 right. Otherwise mungatokwanisa kunodzidzisawo kushepa music musambo wedu muno muZimbabwe right. Mindaisi makasiyana naye but angari munhu sei akaita sei pabasa right. Takuenda panyaya dzemari kumashows Dambaza was fair ameno kana pane panda ndisipo ini panda ndabuda kuti kwankwa kuita chikiribidi chi pa Dambaza was fair indamudza Dambaza if we are to keep this company running let's be fair and let's sit down tisu ininda Dambaza taigara pasi chironga ma wages tapedza show todai tapedza show todai munhu wese ngazi tine mari yedu finish and clear ameno kana pane zvimwe zvakazomboitikawo kumasuro kubata somunhu anga asipo but what I know Dambaza was a straightforward man an intelligent man amunhu ari so energetic aita zvinhu zvake achida ini ndandisingatambi ndasingatsukunyuki kwese kwandaifamba kuona toti uyu mupostori anoona here apa vakandipa nickname kuti mupostori apa paChegutu Hotel and ndaiti ndikadaidzwa kunzi kune munhu ari kurwara kuno hapana chandasvika ndichinamata munhu otoitirwa zvakanaka otoporota saka imi munoridza magitari muri mupostori ndaingoti ndovana kunzi mupostori ava chinzi vamujubhei Dambaza but vanhu vanga vari smart vaifarira basa ravo right. Zvimwewo zvaitwawo naDambaza ndakambotaura nomumwe savira wangu anonzi Dzvinyu Alfred Love anogara paEpworth apa Dzvinyu anzi akamboshanda naDambaza ndonzi Alfred Love Dzvinyu ndakashanda naMendes Dambaza kuBeori Transport for a month ndinoziva Mendes Dambaza ari tichidriver tiri pamwe chete one day takaita challenge yekuti umwe driver anga arwara kuHwange so we to go together tine truck kuenda kuHwange kunolodha marasha saka takafamba usiku munoziva usiku kana uchifamba tumadawa tunenge tokamhara muroad saka tuchiteera malaisi ameno netumbuiro tunenge tuchidya saka twairohwa nemotikari usiku tuchidonhera pachisefa chebhamba chatanga tinacho saka makusenta paka takatozoona pane ndakugeza truck ndabva ndaona pane tumadawa twetwe ndandati kotsano oneka tushiri toma muchirohwa usiku tizikanzi turi kupi tikati wemoni pana ndobva wana tumadawa twetwe tiri pabhamba zikanzi tunodyiwa itu ende tonga tine mafuta ndakatiundura tukadyiwa nemukomana nesadza because taidhonza kuHwange so close to 2 to 3 weeks usati walota saka tukarobhotichovha muriwo wezuva rese saka roti niwo wakadya mafuta ndakatodya because ndakatoona tine mafuta atwainaka aya apa pakaifa kuvalava right. Marata kuHarare munomu takazobuda nawo neairplay yemusic yedu kuti yaifarirwa nevanhu saka papa nemagroups akaita nenge vana Ngwenya Brothers
Yaitomboti ndo yakatotanga kutotidedza kuti timboita macombined shows nawo kuHarare nawo ikoko. Saka taimbobuda apa tichienda kunana Harare. Takunana Harare. Takazosvika nawo pawo kuti zvinhu zvakutoda kuti zvakunetsa futi zvekare ikoko. Panyaya dzemari idzodzo. Mindaisi kuno kwaigara kupi? Mindaisi agara kurimuka. Kurimuka uko but ndakanganwa hangu kuti mamuri mu street mu kwa kuri kumba kwawo ere vandu kwabiri. Aitorenda. Aitorenda ipapo. Tapinda mu Harare. Chakazoitika ndechekuti manje pakuita kwataita mashows tikaita mashows papa nekuti pamari pakawanika mari yanga isadi even nekuma recordings yacho. You find kuti anti iye Dambaza anga akusitisi Mindaisi Dambaza and Zebra Express. Panendo nitwa ma collections emari kuna ZMC. Mari yanga isingachadi. Yanga yakuda kunetsa kubuda kwa mashows. Papa nekuchivharana manje pokuti baba singadi zvatanga. Saka tangoti fambe mu Harare tiri momo ndo kuzoparadzana takuita chi. Right, imimi sevanhu vanga vari pamwe chete vakomana muchishanda muri pamwe chete basa mairawo muri pamwe chete ndiani anga kusunga marafu? Apa chatakuitika pamari mari inosungwa na band leader ndiani ngachi. Kuda kuti Mindaisi ndianga kuvhiringidza marafu. Anga singachadi kugovana navamwe zvakanaka. Zvasiri kuita zvambotanga achitozi right but pekupedzisira pacho zvakazopedzisira zvisingaiti. Saka imimi semunhu wamaishanda naye pamwe chete kuzomubvunza kuti konai bhururu ko zviri kufamba sei apa mashandiro achatakuita. Right, isusu kuti tizomubvunza kubvunza kwakuripo because sechikwata mune muchingoonesa tiri kushanda pamwe chete saka apa chirudzi. Saka unozongoona kuti nekufambawo kwetime tambovhunza ona kuti zvinhu hazisi kuchinja plus iwo manje paaiona kuti no apa patoone dambudziko riripo ndo time yakatozongobva ipapo Zebra tatomira muHarare azotanga kudriva matracks ekwatauya kwekwe. Kubva ipapo munhu wese anga atongoti kwako ndo pandakazobva ipapo ndakuendawo kunana Marcus Banda ndokwana ndakuridza ndiri ikoko. Alfred wedrum airidza ari kwana Admire Kasenga. Stanley Semwo uyo haana kutombozomira wanga ari kwake kugospel kuno aingoitawo zvoumwari izvinezvi amboenda kunana South Africa uko achimbonoita zvoupastor nemudzimai wake anga ari muno ari based muno mukadongo. Mindaisi Dambaza anga ari right pakushanda naye. It was good for kubva pamaproducts atakaita hedu for pamarecordings andirika marecordings uko kunana vana Timon Mabaleka weZMC ndiye anga ari producer yode. Mari aibuda of course pese pane chakanaka papa singashayiwo maproblems anenge aripo for mari dzedu dzemarecordings kwakurira kumashows kumashows ndizvozvo ngangoti patakangoparadzana hatina kumbozoita katime kakawanda tichiita mashows. Makaita maalbum mangani? Inini hangu pamaalbums andakaita ndiri kuZebra ndofunga ndakangoita inini ndikada kuverenga ndofanira kuti ndakaita iro rishungu dzangu ndiri kutoita zvekufungidzira apa. Think ndongodedzera kuti pamwe 4 albums I think so kana 3 albums kana ndisingakanganisa hangu ndakutoita zvokufungidzira ipapo muchirowa marhythms ridza mabasi guitar. Mabasi masiyana naMindaisi Dambaza makangosiyana here zvongoti ashamanisi kaundi pane kutaudzana kwamakatomboita? Inini kunana Mindaisi inini ndiye ndakatozopedzisira kutoita naye because pamalast asati ashayika pane paakatonditora panapa muno mukadoma then ndikaenda kuGranville ndaanda kutogara kuGranville akatondichinja kubva kuno chienda kuHarare achidriva kwa matracks kwa Tawe. Funga ndinda zopedzisira takatoita futi rimwe album 1 rekupedzisira rinonzi Wateura here. Ndofunga ndiro kunzi Wateura here kana singakangasema iro here ndo randapedzisira kuita ndo pandapedzisira kudi ndo no album rake rekupedzisira iroro iro ndo randapedzisira akatonditora kunoko ndikatoshifta kubva kuno ndikatondogara kuHarare
ndagara kuHarare, then takaita mashows taitobuda kuenda kunana Mutoko. Ipapo handidi kuti nditaure zvokuti ndingambonzi aitombonetsa ngasinganetse ipapo. Kuti iko kumba kwandaigara ndiye aitondibhadharira rent. Tichigara pasame ipapa imba yairoja ipapo. Pakazongoita mukana ungoti pakabuda wamwana ndobva angoti no. Apa upfekera ipapo. Ndobva ndapfekedzerwa ipapo. Tikatogara chibuda mashows edu kuenda kunana Mutoko. Chirova chidzoka. Mamunzo akandiye marata ka akakwapaidza mabhesi amindais dambaza apo mazuva ekupedzisira yaka right vamuno mudhorobha reHarare. Regai tinzwezvo mwangu mashoko maringe naDembo. Nadembo. Nadembo paakaonotauya hot. Chinhu chaingoitika kwavo kuri kutongoti pamashows ake zveshuwa kutaura chokwadi anga asingatode kuti tipinde mashows ake. Because staff iyo aigara akatoinzwa ichirira kuti iyi staff iyi vana vari kuda kuita sei. Saka mashows ake unogona kungopinda zvezvokuti kana wangopindawo hauchaonekere maningi zvokuda kutochovha kustage kwaanenge ari. Unenge ungoriwo mugurumandira iroro uchingoonawo uri mukati uri kwako wega but haanga asingatombozvifariri kunyanya. Reverend Sten Zvingwaru, maringe naDembo munoti kudii? Yeah, on that one, hatina kumboane encounter with the late Dembo, the great late Dembo. We respected him so much. We respected his music. Taida music yake zvakanyanya. Ndo music yatakati unoza unenge wafanana nomwana wokuti kana wakuziva waberekwa zviya wakuziva pamba unotanga kuziva amai ndo unotanga kuziva ndi uzonoti ava ndi baba ndo zvatikaitawo isu kuti tizive chinonzi music ndo music yataiteerera iyeyo petse patiri taenda kunolaicha zvidhina dambaza aitondaidza uya kucontract yeyo baba vako aitoziva kuti pakati kangoita contract unolaicha zvidhina steri haashoti anenge aripo utanzi Petro anenge aripo daidza shamwari yako Petro auye aitoziva kuti dambaza zvasingeito taendeka saka taienda tese ndo music yatairova iyoyo. Saka now takuzoitawo zvedu hakuna zvere kwazvingaenda. Ndoda kutaura chokwadi zvokuti kana wanga uchiteerera rock handitika angadzana Eric Clapton ungadzava nani dzese George Benson kana ungateera maclassics kana wakuita zvako iwewe because this thing has been built in you for quite a long time. Handitika kana wakubuditsa ubuditse chimwe chinhu unobuditsa izvozvo. Saka ndozvo zvakuitika. Even The Voice Dambaza was typically Leonard Dembo because that was the music yataiteerera neyatairidza. Saka taizoti kana tiri tese mai takuparakidza nziyo paipa ikaita nyowani ndaza kuti Dambaza yachimbotiza mbijana wazonyanya apa unenge wazonyanya kuwa chii because vanhu havazozivi kuti brand dzedu dzakamira sei ngatiitewo zvedu. Saka ndandaa kuti inini manje kana adaro ndomutenesa pamomboti kasiteni ndizvo ndati ndiri tena ita so apa kana inga iri yado kuti ngaitidza low note anditi chiita so apa ngatidai zvinhu zvedu zvichiva different. Mukateerera album rakanzi Shungu dzangu reri third album second or third album rainzi Mwari wangu and then third racho nero rakazopa anzi kunyangira yaona. Mukateerera that song iko zvine zvakandi even remember ndairidza sei ndoda kunditeerere zvandakaita mai ndakaita shungu dzokuti no I want to be different because pese pataifamba zvainzi macopycats adembo saka kwandiri it was okay but not really okay because why ndaida kuti nditi brain dzangu dzibudewo dzinzwikwewo. Saka ndakatanga book remusic mandakudzidza saka macodes manje andandakuridza anga asisiri ayai straight zvekuti obviously kuredza E flat oziva kuti kundoridza F apa ndokunoridza chichi ndanda kuisa mainversions manje. Mukateerera album iroro rakanzi Kunyanga yaona it's totally different maridhim andakaridza ipapo right. Ndaikwanisa kuridza Peggy chidza nezviminwe izvi kana kushandisa Plectrum so zvakaita kuti sound yacho ive a bit unique but the voice raibuda it was Dembo ndikati I have no problem with that. Malidi yacho ndaitokonesa pakupedzisira apa ndo pasinawo umwezvo anga akutonyatsika typically Dembo. So kureva kuti imi makazosira pa third album? Ndakazosira pa third album Kunyangira yaona yeah. Rakatozobuda nditonzwa paredio ndichofamba mumwe musi ndikati ndikati ruoko rwangu ura ndiri kunzwa ndichirira
handambobvira ndaona kana kaseti racho kana chii asi ndakangorinzwa svikira kuti ndizoti rakazopera nepapi. But the painful thing is music iyoyo hatichainzwi ichiridzwa because time iyoyo tikangoti isusu neNgwenya brothers takangozikama panguva imwe chete neRicht brothers, right? Akomana Richt vaiuya pano paChegutu apa vachisenza paKenpec tichivapa achikumbira kuridza magitari tichivapa taridzai pashow yedu tisina kana problem nazvo, handiti? But now nziyo dzavo dzinotomboridzwa here and there paradio, but idzi Zebra Express hakuna. Ameno kuti maybe dzakangobva zadi vakaita kufa kwangu zvarova here kana kuti chii zvakabva zvangopera zvakadaro. Ndeye inonzi kunyangira yaona iyo kam yavasina kumbonzwa Reverend, yavasina kubvira kumboona, yavasina kumbobvira kumbodyira. Ndeye inonzi kunyangira yaona iyo yavakangopedzisira kupinda mustudio. Kunyangana ina muziko ziwazita kuparira. Nyatsoterera paka bass guitar rakadzvidikirwa naye malata Reverend Sam Stan Zvingwaru vakadzvidikira ka rhythm iyo. Ndopepeka zvikinzanga nemadzimai mairi namukoma machemedzi ndakazoita mhanza yekuvavhima mai vacho vechipiri ava ndakavawana. Allen Mango, regai tivanzwa chipinda mudariro. Ndinoitwa Irene, zita rokuzvarwa naro pachitupa Allen Mango, ndichibva kuMasvingo ndokumusha kwandakaberekwa. Inini ndanga ndiri mudzimai waBengezi, tanga tiri 2. Pauviri wenyu papo wokutanga ngariani? Sandra Matiki kana kuti Amai Rosi ndozita remwana wamukuru. Imimi muriyo pachipiri? Ndiye chinotenda. Tingati siso makakwanisa kugara mese here kana kuti uyu aigara kwake achigara kwake? Baba vaiuya vachimboenda kumba, vachimbouya kumba, vachimboenda kumba. Ndimagara aitaita iwayo. Asi maiguru vaitoziva kuti kuna mainino? Ziva. Ini naMendes takasangana murodhi ndaibva kuMalawi ndaenda kunohodha. Saka takasangana anga ari driver wematrucks, aidriver kwatauya. Saka ndipo murodhi matakasangana ndichibva kuMalawi ndichidzoka kuno kuZimbabwe. Takasangana naMozambique. Chichakaitika? Ndikuziva takatibva kuMalawi. Saka zuva ranga rinenge ranga raduka. Saka pane pari ponzi paroundabout yakuenda kuLilongwe ndopatakakwira chida kukasira kudzoka. Takangosvika same day kuMalawi bva tatihodha zvataihodha. Saka bva tatodzokera kumba nhasi. Ndakatoti ndandine mumwe wangu vanzi amaiti asi vaigataigara dhisi kwaRen Park madhisi iwayo. Mama aenda kunohodha chiapo? Rice. Pane madhisi ainetsa chikafu. Saka ndaenda kunohodha rice. Ranga rigore ripiri? 2001. Tasvikapo simeti vakati tinopinda here mainini, tinokwanisa kufamba tikadzokera. Ndikati aiwa tinoenda handi nenyesha dzamwe tinofamba tikadzokera kumba nhasi. Nobva takwira imwe traki yanga iri muno kuMozambique. Takwira mune iyoyo bvati ini ndikuenda kuBeira. Saka ndichakupai imwe transport irienda kuZimbabwe. Tafamba akuda kuzoenda kuBeira akati inini ndakukusirai panapo ndikutsvagirai motikari. Vatitsvagira motikari
takawana vadambaza vanga vakamirawo nenge vanga vari parisesi zvavo saka bva yangotaurawo navo ndine vanhu vandaburisa vari kumhanyira kuenda kushishi kumba saka nobva angoti hanga vapinde satati 2 namaiti vatapinda motikari meyome tafamba tasvika pabhodha nyamapanda vaimhanya zveshuwa saka tanga taane nzara vatatiga tinodya sadza kumozambique side tikasvikaona sadza rapera taona sadza rapera ifunga papasara muplate 1 vadambaza vakati tinotenga anga ari munhu akasununguka handidi kunyapa vakati isadza iroro tinodya tiri vatatu tinokwana saka vatatenga sadza ridi vatadya tichitaura nyaya tichiseka tichidini chichichi muzaka vanhu vakasununguka vangosangana tichingoseka chichichichichi zinoitibva vangoti amino mataura vakangoita vakangoti havendi zara iba mudingiri chichita kungoseka chichi vasongotaura inini ndiri muimbi chakati tikazodini ndinogara ndakadai vachitaura nuraundi yavo saka vazoti makatipe madirections ekwamunogara saka bva vatapa madirections ekuva tinogara kuti hatikona kusangana murodhi momsi tikasitakurana savanhu vanenge papa murodhi vatati oright vatapa madirections takati takusara kumozambique side sinti takatakura zvakawanda ivo vozoyambuka nemota nezvinhu zvedu tosangana kusaidi musame side saka isusu tobva tangozoti manheri iwayo takada kuti tifambe tiyambuke bhodha saka bva tasangana mapurisa murodhi vakati mukuenda kupi tikati kuzimbabwe zvikazi mapasipoti enyu tikati aexpire nhasi kuti tozoyambuka mangwana zviite sei zviite saka mapurisa yakambonetsanetsa navo vazoti achishambuka imuende vatazoyambuka hedu saka vatasonara pamashops evanyamapanda kusimside makuseni vachiyambukawo makuseni tichosangana tasongoya tese tangokurukura namba tangodi tangowirirana chichimwe but tisati tanasowirirana zvokuti taudanana but vakanga vachiuya semunhu anenge auda munhu achingokurukura neni chichichichi zamara angu ndasongowirirana nawo saka panguva yese pavaitaura nemi achikurukura nemi vaimbobvudza here kuti kuna maiguru vakataura asi ini ndakataura ndikati kana kuna maiguru inini zvangu handidi zvokusodisturba marriage yenyu handidi kunzwa muchiti mazokukanganisana matukana marovana pamusaka pangu ini ndiri mukadzi handidi zvinhu zvakadaro uri mukadzi hakudi zvakadaro lai ini ndini ndakatanga kuenda kumba Glenview. Zvakatanga sei? Vakakushedzei kwani makaisa pressure kuti ndoda kuuya? Ndakaisa pressure. Ndakati panga pane mwana. Ini ndikati handizviti kuti mwana agara asingazikani nevamwe vake. Asi mwana uyu paakaitika ava vakuru vangachiziva. Vakatozoziva avapo. Vakazoti mwana avapo ndipo vakazoti kune mwana. Kuimedire kuramba makazvinyarara. Ndanga ndisingadi kunyarara, ndanga ndichida kuti munhu angoziva apa kuzotaura kuda kuchiziva kuti pane mwana. Ndanga ndichitira kuti zviite kuti unongogara semunhu nje munhu asingazive kuti kune mwana anofanira kuziva kuitira mangwana. Kuti pane mwana ariko zvakamira zvakadai. Saka ndobva maenda kuGlenview ke? Vanaenda kuGlenview. Vaenda kuGlenview ku8. Makaenda mesere kwani makaenda mega? Ndakaenda ndega. Makasvika variko? Ivo vanga musi wokutanga vanga vabuda vaenda vasati vadzoka basa. Asi vaizviziva kuti muri kuenda kwandi mambangoronga rwendo rwenyu? Ndorongera ndega. Ndipo masvika paimva mati? In fact ivo ndovakatondoona maiguru tiri muroad. Vakakuziva sei? Handizi kuti vakandiziva sei. Vatoti handive mwana womurume wangu. Ndikati hazviti kuti musare naye. Aiwa, ndoda kunzwa kuti makatanga kuonana mega madzimai chii chakaitika? Vakambobatikana. Makasvika pamba vakaita sei? Pamba ndakusvika pamashopu ndakatopfuura neroad. Ndiri kutopfuura neroad ivo bva vandoona. Asi tanga vandizivawo sei.
asi mpamba maipaziva ndepaziva stereo kose kutanga madarikira sei kutanga fana kuti varipo here maida kuread situation alright sando pamasvika pepe ndizvikanzi vakabva waya kwamuri vauya kwandiri zvikanzi ndandiri kutaura natete pane tete avaigara nawo tete bina tete ndovaikuziva vanga vachingonzwa runyaregope saka ndachingovaziva futi saka ndobva ndataura natete tiri vakutaura ibva wasvika chichi akukuziva imwe mwana ndaona kadhi remwana mumotikari chichichi ndikati hai ndo zviripo ndofana kungoziva kuti kune ndo zviriko kuitira mangwana tiri vanhu saka ndauya kuti muzoona mwana zvikanzi pindemba amba ndazobira zvanguposiwa soranga raduka kuimeyamopinda paimba maingi chiri vakandiona kuonana ndiwo chikuru saka makaonana panze takaonana panze mwana vakamuona vakamuona zvavo zvikanzi tipei mwana mutora havana mbotisarire mwana akatiboda kusara naye ndikati aiva mwana achiri mudiki achitoti musara naye anga ane makore vangani vavo ipapa angani mamanzi ndiye bcv ndiye bcv saka iwo vaimuda ari mudiki kudaro aitokada aitoyamwa aiwa aparonzisika ivo nobva mazodzokera kumba koshasha pamakazoudza kuti ashamwari ndakaudzwa kuti amaibhi vauya kuno saka munoziva vanhu vanongotanga kumarana vanongoti ndambomudza kuti uya yangu yega mandi mangotapedzerana mukapedzerana zvikanzi mungoziva vanhu vanongonetsana vasoti kwaiwo wazoita sei ndikati ndozvo zviripo anofanira kugara mwana ari musango anofanira kugara achiziva vamwe vake zvikanzi wamhanya haana kudaro akangoseka haana kudaro akangoseka ndaisi kutaura chokwadi anga ari munhu akasununguka anga ari munhu wavanhu kuti nditi anga ari munhu aigara akabatikana ndinganyepa anga ari munhu akasununguka zvokuti vega ndichomona kuti panapa pana baba pana baba kana pataigara tichikurukura uno kuti tiri kukurukura nyaya chaidzi dzinovaka kuti dzinoputsa panoda kudzidziswa ndaidzidziswa papese zvinoda kuitwa zvinotonzwa chindoda kudai ndinofanira kudai ndinofanira kunamata chichichichichi anga ari munhu angasununguka anga nedzidziso muchigara naye muchikurukura naye mimi aiti sei akada madzimai mairi akandudza kuti ndiri kuda mwana bozi amaiguru vako vakamboita mwana bva ashaya vakati anonge ikabva saka ini ndiri kuda chii ndoda mwana so kureva kuti kwamaiguru hakuna kubvira kwambobarawo mwana here variko tu kuda Rose naSilver saka vanga kuda kuwedzera mhuri vangada kuwedzera mhuri saka Rose naSilver Rose ari kuSouth Africa Silver ari kuGlenview saka kwamurimi zvakabva zvadaira zvakaita maybe aiwa zvinopatsa zvokutoti dai pasina kuti nguva zvanga zvakarongeka zvakarongeka aiwa tinozvikudzanyisa pabasa rake remimhanziri imimi maizvitambira sei pane pamaipindirawo here kana kuti maingoti ndezvekubasa kwavo ndachingoti ndezvekubasa ndasingapindiri izvozvo ndasingapindiri chimwe ndezvekubasa asi pamagariro enyu vaienzanisa here nokuti toziva kuti sisuka kana munhu aine barika kazhinji kacho zhowe amene kwamurimi hapana pamakambogunun'una ndinganyepa kuti ndakambogunun'una ini semunhu anga agara achingotishandira handina kuda ini ndaingoti zvawana izvozvo zvakaringana zvawana akandipa zvakaringana imi chamaida munhu chandaida munhu neupenyu zvokuzoti wazotadza kuti dai wazodza ndanga ndisina bosi ndandagara ndichingozviitira nemaoko pangu ndichishandira saka handasina problem yezvakawanda pamimhanzi yake muchiri kuziva kaunti kamaida pamimhanzi yake ndikapi kamhanzi kandaida ndotenda dhiya wangu akaka asa akaridzira imimera maonero acho ka nekuti ndandapo mamapo ende zvaitaurika munzwi yake National FM
Pane chicho chakandinakidza zvaro chinombochiyangarira. Pane patakaenda tese kuMalawi, nguva nelodhi Chibagi kuJMB kuMalawi kuAdmark. Tikaita mazuva tiripo indaenda kunoita zvangu but ndakangoburuka nokuenda kuBlanda nokunoita zvangu zvangu ndadzoka kuAdmark kwanga kune rori kwavanga vari. Mamusingachaendi kumaloji mama kugara mugonyeti manje. Kana kuti pabasa mati ungaenda kuloji kuendwe ndisandamboenda zvangu kuloji handinombera ndaenda handina. Takudzoka ndiri kurememba zvangu pane pakona pane music yakarira ndichazoti yainzani but ndakanga mastarai iri yekumalawi kandiye muno iyi ndekumalawi. Kamuzic ndichiri kuarangarira vakamisa motikari vakasvika pakona ngaruzuva rudoka senguva dzinoidzi kaimba kuti nzaniko handichakatsoziya but kanongona zvinono ndikangokanzwa ndinotostamba ndega sho ndikakanzwa ndiri ndega vakamisa motikari vakati buruka titambi abva tiburuka titambi. Saka ndobva ndati handisi kugona kuburuka ini rori yako yakakwirisei hanzi amai kandiburuka yamai ndikati handisi kugona zvikanzi buruka inopera kani ndikati aiwa ngaipere zvayo ubva vandisumudza ubva vandisa pasi ubva vatichiuya titambi takatamba parodhi ipapo tiri 2 mungoza memuri murodhika takatamba takanakidzwa svika yapera ubva ndasumudzwa futi nobva ndakandwa murori ndasimudza motikari yedu ubva tafamba tichienda. Kupengesana kako aiwa taipengesana aiyatisvikudza chose. Saka mimi pakugara magariro enyama kaita yayo naamai guru pane here pamwe patingamboti apa makambopesana? Handina. Maybe zvinowanika mubarika. Kupesana kungavapo ndisipo kwete kuti ndiripo. Zvekukakavadzana kuti mai guru ukazoenda kwamai nini ukazodidi? Munhu kana achiita zvaanenge achita hamboratidze kuti ndakuenda anenge achiita zvaanoda panguva yake. Saka imi maita kwaya kuno kwapedza mazuva mangana? Munhu anga ari munhu webasa saka anga asina zvamazuva akabvawo kutripi akauya kwaada kuenda ndizvozvo. Imimi wakabva kuno kumungozwa kuti ari kwaari koko? Ndiri kuzotoenda kubasa kana kuti adzoka kumba zvinizvo ndizvo zviripo bhozi ndizoti kumba kune umwe. Amarotererai wakandofunga mangonzwa zvakawanda karegeti ngonzwa panapa kakuti vahosi vanoti kudiko mazuva ekupedzisira. Ndashaika musi wa16 July 2005. Chii chacharwadza? So vakaita accident muna April kuSouth Africa neGonyeti ndomubva vakuwara mbabvudzi. Saka kubva ipapo pavakaita accident havanasomboita zvakanaka. Ndokuzoshaika kwavo kwavakaita ikoko etinoti zororai murugare. Mukoma dambaza marotere ndo yanga rinorondoka yami ndaisidambaza totaiwa mwari wakuitire zvakanaka nekuteerera kwenyu kapa National FM ndonzi Rapson Mari the national driver. Ngatisangane zvakareka nemusi wechitatu masikati na 12 o'clock handitika tichazingika tichitandara titese kubva na 12 nobata 3 o'clock uri musi wechitatu ndonzi Rapson Mari the national driver. Ndotaiwaka ndichakusiyai muna mukoma Edmond Pengesi the hunter ndo amuchafamba nawo nditika kunosvika waka kunze kuedze ikusvika na 3 o'clock. Asi inini vari zvino regai ndinotungira wangu musoro usina nyanga pasi ndichitai waka mwari wakuitire zvakanaka. Amado vatereri pano paNational FM inini hangu ndoti tata ndaenda.
Wazindwa here paimwiwe Wazindwa here chipo mwanangu Wazindwa here imaniwe Wazindwa here Rusia chokwadi manoteranzi kumakuwa ndichataura nditika panapa ndambomirira mupengezi kuti apinde panapa saka regai ningopedzisa panapa pasara pacho padikidiki kuti munzwe kuti dambaza zvii zvakaitika pazuva rekupedzisira tazonzwa paadzimai vacho achitanza hazvina manzwa zvatarwa navahosi regai tinzwe panapa kubva kuna Ngoma Joseph kuti zvakafamba sei chii chakaitika apa. Seni pakurwara kwake handinowanza kuzvinzisa kuti akarwara sei. Ngonzi munhu arwara atakurwa kukaranda munhu afa. Wakashakira kukaranda? Makazonomuiga kupi? Akavagirwa kuno kuzvimanyanga. Akasiya mhuri yakaita sei? Kumhuri kumukadzi wake mukuru kwakasara vana vaviri, mukomana nemusikana, anova Silva naRosi. Wangani madzimai mairi? Akazingana nemudzimai uyo mumwe wekuHarare. Zvangani mudzimai wepiri uyu angana vari vese vari pamwe chete kuti anga atombosiyana neumwe wekutanga? Anga anawo vese asi kuti umwe aigara kwake umwe kwake asi vari madzimai ake ese. Kune mwana here koko? Kuna mwana anonzi Bresifi. Saka chasara chimufana chiti ngati chiri kupindawo here mutsoka dzababa? Vandiri kuona ari kuwandira pakuda kuridza tsoka apa handisati ndamuona ari kuvatera. Asiko kumhuri kwenyu miti ngati pane here umwe kana kudzinza uko anga arimo mumimhanzi umu? Achiri kuno kumusha pane one watikamboona inenge azvifariro zvemagitari kana kuti iye azombobva akuHarare aimbonyepera kumboridzaridza saka zvozviregawo ari patinoti ngoni. Maunzwa kamuningina wacho kaJoseph Dambaza achitipawo divi rake maziro ake aita yemukoma wake kuti zvakazofamba sei. Right, kuna amai B Sivi mudzimai wechipiri. Vakarwara. Varwara saka ndakati ndaenda kumba ndichinovaona. Ndasvika ndikaona vachinza vako kumba vakaenda kumusha. Ndanzwa kuti vaenda kumusha nokurwara. Saka handinakwanisa kusumuka kuti ndiende kumusha. Ndichifona vachiti ndiri kurwara serious. Saka ndakabva ndati chirege ndimboenda musi wemwana akachema. Papo ndakapanga matize tsunami wayo. Tsunami yakati kutsira kwataigara kwaRimpaki 1. Ndazoenda kwaRimpaki D kwa sekuru wangu. Saka ndakabva kubasa manheru ndakapinda mumba ndikadya ndikarara. Mwana usiku hwakasara achichema achingoti baba bati anga ari mudiki. Baba sekuru bva wapedzisira wamuka kubedroom kwavo vakati iwe tiri mwana ruchema ari ngoti baba chii? Ndati handisi kuziva. Since baba vacho vasiri kunza zvakanaka baby I don't know handisiuziva. Saka mangwana acho ndibva ndaenda kubasa. Ndichidzoka kubasa sekuru vangu tichipukuta mwana tiende Glenview. Mbatapukuta mwana mbataenda Glenview. Tichisvikawo Glenview kwekwe ndakabva ndasvika tete vangu vachangosvikawo tete Bena naRosi naSilva vachitosvikawo kubva kumusha. Ndibva ndasvika ndibva ndatonoka dho ndibva wabuda tete chichi makadi tiri pedu makadi kati barosi varipo here zvikanzi barosi tatotobva kuvaviga nhasi. Ndakabva ndapererwa ndikashaya zvokuita. Saka ndakabva ndangudzoka nasekuru ndakwira motikari nasekuru bva tadzoka kumba. Mangwana acho ndakabva ndamuka ndichienda kumusha. Ko anzi kusakubatisai sei?
kuti kuzivisa ine zverufu kumusha ivo kana ivo vana tete vachiva vutadza handivaiziva kuti mimuriko kuno vutadza kuzivisa yose vanga vasati vanyanya kundiziva vangasiri vaivai ngasati vanyanya kundiziva saka plus ndasati ana mafoni ndasati ana mafoni nguva iyoyo asi maiguruka navo vakaiziva kai inini ndichisvika kumusha ndakasvikowana vasumuka handiti kubva musi wacho naiwo ndakasumuka mangwana acho ndakaona vachisumuka vatosumuka vatodzoka kuno kwaari vachinzi vaiya kusorengedza hembe saka ndanga nangoita dei vandadzoka zvangu takazonatsounge titese panyaradzo ndo disadvantage yekuita small house iyoyo ukaita small house zvinhu zvakawanda zvemumusha zvinenge zvichikujamba because iwewe unenge usiri munhu ari official unenge usina kumbobvira wamboenda kunoziviswa zviri pamutemo mana tezvara nana amwene vasingakuzive saka vana sisi ndo vanenge vachingokuziva ana tete chete saka unongozva zvazvinoita zvacho kuti unenge uchingosarira kamashure right komachevedze moti kudii 2005 kutanga kwake ndakaenda nomunin'ina wake tikanomuona achinzi asunzwa mushi achingai marariya here achingopera tamusikuni hansikanzi kumuchimuchi ndomunin'ina wake ainzi microd tikatosvika tikatobikirwa naivo mairozi vavai kugreenview 8 nditoti nako sekuro ko muriziva here kuti muna december musi wa31 last year apapa chopangana ikauya maitaura paredio akafa zvikanzi muzukuru nyaya ari kutaura iyoyo kai munhu iye akatondirwadza zvino papa ndaitorwara ndakatobatwa kono marariyawo saka ndo pandakapedzisira kuona Mindais Dambasa ipapo ndozongonzwa kunzi Mindais aita sei arwara achizowiswa ukuku achiona munhu akaita sei iri kurwadza zvochokwadi achibva ambotorwa abva aendeswa uno kuDarwen uko July pakati paJuly papapo kuDarwen kukaranda ndokwaakaendeswa pakati papa patinzwe mwana auya tiri mana baba kumunda baba akati audezwanzi ko sekuru Mindais vashayo tozokumura mombe pai patairima tataenda kumba ndisu takatoningirina takatochera guva rake zvese zvaiitwa ipapo ndisu takaitomira sevazukuru saka ndingati ndonorondeani ya Mindais Dambasa asi iye Mindais pakutisiya kwakaita ikoko kudzimara aradzikwe pane here vamwewo vaimbi vakakwanisa kusvika panzvimbo iyoyo ndinganyepi dai because inini so ndaitumwa panhama ipapo asi dai pakasvika muimbika dai takazvinzwa hapana akasvika kutaura chokwadi kana makazobvunzawo ivo ambuya mairozi madzimai vake kana ivo maibhesive vavai hapana muimba atakaona akauyako Mindais akachemwa nepostori yokwavo vechipostori vanhu vakaita sendo vakamuchema vakaradzikwa ende ari muguva rake riri padhuze pakamwe karikuva kanonzi munwa huku ndopane simetri yokwana Dambasa ipapo ndopakaiswa amai vake mumwe mukoma wake sokwabambura ainzi Joro kana baba wake ndopaari ipapo naambuya vake ndopaakangoita seni paakabva angochererwa ipapo kuti nditi pano muimba ndakaona hapana gamba redu rakabva raradzikwa ikoko hakuna munwa huku right Reverend now na 2009 ndiri kubva kuChinoi kuno apply passport taburuka muChegutu kundikonekte chikadoma ndopa ndiri kuona vadzimai vaMindais kati ndiwira vakana kuti havasi vandiri kutaurana ko maiguru makadii ndini mamwese ndikati ndini hapa muri kubva kuno ndikubva kuChinoi ko muri kubva ndikubva kuChinoi ndokwamaugara here kanzi ndikati ko ari sei Dambasa sanza hamuna kuzvinza here takashanda kuti ndizvizive. It was painful moment for me kuti ndikwanise kuzvigamuchira but anyway ndakakwanisa kuzvigamuchira ndobva tauya tese kuno wakati mune ndiri kuita zvecross border kwami muri kudii ndikati no ndiri kugadzira passport daudzokera kuBible college ndiri kuBible college kuSouth Africa tanza bhuru venyu wakangosvika pakunyarara achitaura kuti Stan please try to find Stan
vaenda kumba maparents ake kwai vakadaro zvakare kuti bhururu wake aripi, bhururu wake aripi, but I was no way to be found. Kuti ndandisinawo kana minzi dzokuti waigona kubatiwa, tata kuitawo semombe yemashango waita zvekutsvakiwa. Saka zvadaro amai ro vakandipa namba dzavo dzepamba vaigara land, time enda ndaane phone, ndikavafona ndikati muri kugara kupi, kunonzi kumafunga utsi. Ndizvozvo kuDark City ndizvozvo. Ndobva ndazoenda kumba kweke, ndobva ndasvika koyu mukomana muri kumuziva mukomana, kakati kurenzi ndianonzi Silver. Ndikati Silver mwana wani? Senze mwana wa Mindes. Vanamutasa mwana Mindes te Roma ndiyo ndanda kuzenda tichundiziva zenze ndichaziva anga amusikana mukuru. No, that's fine. Ndauya ndokuona bva waintroduce zenze ndibamnina ndo vakabva nebaba vako so maphotos aya muri kuona album iri vana vakandifarira ndikafara. Ndobva ndazobvapo because ndaenda kuno collecta passport. Ndatora passport yangu ndikudzokera kuchikoro fandadipa fandiperekedza vandabuda vandauya kuno. Saka kuti ndichizoziva manje kuti amai ro pane zvimwe zvakaosara zvakaitika, vakaudi vakazodzokera uku instrument yakanzi kudii, because instrument yanga yanzi yafana kusiri kupiwa ani bhururu wake mazvona apo ini ndandisipo. So anyway akusi kuti ndoda ndizitsvage kuti zvakaiswepi kwazvakaendawo amene vanazvo vari kubenefitawo it's okay zvakangonaka. Andina kuzokwanisawo kuti ndiendewo futi kupi kumusha kuti ndindoona even vabereki kubva ipapo. Saka iko zvino ndikutoona mata kuti dai Mwari vakandibatsirawo ndikwanise kundondosvika ndondoonawo vabereki. Kana ndichiti vabereki handisi kutaura vangu chaivo, ndikutaura ivava okwadambaza. Andeti do kunoita sekuti kwakuneka tension karipo. No wonder why Mindes akazoimba that song ruvengo pakati pehama runa chimuko. Zvandaiziva zvese. There are very few people nokwadambaza vaindifarira, very few, because ndaita sekuti I was the main culprit. Ndiri munhu ndakabvisa dambaza pai vasingazoti dambaza ndiyake aifambisa ni vasikanozivi dambaza was the visionary. Ini ndandakatogadhawo pai pavision yake. Saka no ndokubva zvangoitikawo saizvozvo ndakazongonzwawo nevamwe muno mupambi yavake ndaipaziva kuna vakomana vaitiziva, ndo vandakazonzwa futi nawo amai vakomana okwa akamvumba akati munoziva here kuti mudzimai waMindes akashaya. Ndikati nanzi Sandra. Ndikati sendi zvarini. Ndobva ndaudzwa ndikati ina handizivi. Vachitonditi kumasuro apa mudzimai wake akatiudza kuti 2005 Mindes ndopa akashaya. Chandakangokwanisa kutora ndakatora makadzi abhururu wangu nawo pana akati iye Mindes akaita accident kuSouth Africa, achibva kuSouth Africa motikari yanga yakatakura mapallets kwai yakarereka kudai so yarereka nobva yadonera side rake bva atyoka one of his ribs. Saka kambani haina kukwanisa kudi kumukompensata kuti akwanise kurapiwa chaizvo zviri professional. He was hospitalized in South Africa asina munhu ari kumuona, but I was there ndisingazivi. Right, azouya kunoku kusvikira zvaizoitika nemusiro wakatiita iwo, and I would want to thank him so much nezvaakaita in my life. Ndinogona kuti izvo I owe his family kuti ndive pandiri panapa, it's because of him. Ndakazobva ndikaita right on the vision and the calling of God, it was because yake. Maybe, who knows, denda andirikoko kuzvomanyanga ndakangogara mumaminda mirefu memwe abaraizoboziva kuti kudaro dzistele vakati Petro chikoperawo zvakadaro atiti. But this guy akanditira zvakanaka. You know what he said? Akauya kuno akati ndauya kuzotora mwana wangu Stan. Achiudza vadzimai vangu ndauya kuzotora mwana wangu Stan. Wazi no atinga abate chikamboti separate. Anditi. But yeah, ndobva zvaita somuitikiro wazvakaita. Ndingangoti inini it's only by the grace of God kuti tinorarama, tinochengetwa naMwari. Otherwise maybe deno kusiri kuti nyasha dzaMwari niniwo
izvezvi as I speak ndade ndisipo tainongokuona taidza naye vatakatanga achidza madrums muno before Fred Makasho ainzi Oscar akashaya anditi all those we are night around Tony is late is no more but I'm still alive and rotenda Mwari kuti imi pamakaenda uku kuzvamanyanga kuna vamwe vanhu vakakuonai handiti vamakataura navo vakataura nezvangu ndisipo vakaziva kuti no this guy ndiye munhu anga ari a right hand man to Dambaza hakuna umwe aiziva secret yaDambaza kunze kwangu. Mukoma vatisiya Maiguru zvakafamba sei upenyu huri sei hwanga huri sei ndinoromba kuti Maiguru vedu ava vakazotisiya asi apa ndaikurukura navo panguva yavo vari vapenyu ndoti mweya waongozorore murugare Maiguru vedu MySilver. Nesu mezi takatengesa ndichitira kuti vana vaende kuchikoro musi akasiya vana vaviri vese vanga vari kuchikoro. Mukuru anonzani? Mukuru anonzi Rosemary Dambaza mudiki wacho anonzi Sylvanus Dambaza. Mukuru akasiyiwa ari pachidanho chipo chikoro? Mukuru akasiyiwa ari grade 7 mudiki akasiyiwa ari grade 4. Saka iko zvinezvi vese vakapedza chikoro? Vese vakapedza chikoro. Aiwa tinozvikudza. Musikana ari kuitei? Musikana akaenda kuSouth. Handiti? Ari kubata ariko. Ko mukomana? Mukomana ari muno akamirirawo marizauts ake kuti agona kuti angaite sei. Saka imimi kana makatarisa pane here achakwanisa kupinda mutsoka dzababa? Musikana ndiye angamboda kuteera tsoka dzababa wake nanhasi zviri mumaari zvekuda kuimba nokuti akachitomboita zvekuridza jazz. Saka ini zvangu ndada kuti mukombo wacho saka ndikona zvitorimo mari asi mukomana haakana pamwe achazozviita hake. Aiwa nezera rake zvaifanira chipo chakatobuda. Aya tinozvikudza chose. Toziva kuti isisu kana madzimai vaimbi kana chingu asara vega so mune mamwe matambudziko amunosimbosa ndezvipi zvamungataura mimi sangana nezvakati dzimwe dzenguva ndakaedza kudai kuti ndikurire iko zvinhu zvimutaura kuti vana vakasiyiwa vari vadiki zvinhu izvi vana vakura zvakafamba sei meDambaza? Vana ndakatambudzika navo zvakanyanya ndichengete vana ndingati kubva vachisiyiwa nababa vavo ndandingori navo ndichigara navo ndakatozobatsirwa nevanin'ina vavo. Mukomana akuenda kuchikoro akuenda kuform 3 ndobva vatora mwana munin'ina wababa vacho ndobva vatora mwana vakati Maiguru zvinenge zviri kukutiremerei zvinezvi ndipewo mwana ndiite sei ndichengete. Isusu takachengetwa namukoma saka isusu tofanira kuchengeta vana ndobva vatora vana mwana 1 mukomana musikana ndakasara naye. Mukomana zveshuwa vakamuchengeta kusvikira apedze form 4 yake akanyora masabject ake akabuda mazhinji acho akabuda zvakanaka ndobva vamuti chidzokorodza kunyora usina kunyatsobuda zvakanaka padzokorodza kunyora mamwe acho na 3 saka izvo zvakamira mazauts ake asi hapana chakaipa zvako ari kumuchengeta zvakanaka. Hapana akada kugara nake era? Zvinaka varipo zvavo vakasiyiwa kumisara pavana asi hapana problem. Handikuda kugara nake? Vaida kugara nake. Saka imi makazvitora sei? Ndakazvitora sekuti sei mairamba imimi mairambiri chii? Zvinonetsa kuti vanhu vanenge vaine vakadzi vavo kudhara saka vanozgonopa vamwe problem muupenyu. Zvino zvakangonaka kuti ndizvigarire ndichizviramira upenyu hwangu ini. Vakadzi vacho vari kuzviziva nyaya iripo yakaitika vari kuiziva kuti yakasiyiwa nababa mukuru saka aiwa zvinonetsa takangoti aiwa ngazvingogara zvakadaro. Makanyatsokutora dambudziko racho kuti dai mimini zvinoshungurudza yes. Saka ndakangoona kuti aiwa zvirina ndizvigarire ndega ndichichengeta mhuri kana ivo vanin'ina vacho navachida kundibatsira vanondibatsira ndichichengeta vana vangu ndinavo. Ndo Maiguru avo MySilver aiwa tinoti zororai murugare Maiguru right.
mai nini vari koko mai nini Aleni amai Bisivi kabisivi kache kakura iko zvinezvi ndakanzwa kuti ndakanzoronyeka kuti atoye kuuniversity ko zvino musikana ari 1 ega atoye kuuniversity saka aiwa Mwari wakabatsira pa right regai panapa pandakataura nako papo akakari kuma grade 7 ko mafumo 1 I mean saka pakaka kuuniversity manje kamusikana anzi kanorwa chikoro zvakaipa Mwari ari kutungamirira naiwo maiguru wangu ari kutungamirirwa zvishuviro zvavo zviri kuzadziswa right maiguru upenyu mukoma watisiya mai nini mukoma wasesipo zvinochinja zvinorwadza asi uri upenyu hwekurarama hako kuti chikafu wati semataurira ndamboita majaira matove musoja kudhara ndandiri musoja kudhara ena zvino ndito musoja patari ndiri handina hangu ndairemerwa kuti pamba ndaipo chema ndakatasa mwana woti nezera rake raanaro iri baba vafasi asati anatsovaziya kakari kadiki 1 5 ngari mudiki ndaimbobatikana zvimbofunga kuti paimbopa ndikambofunga ndochema ndichite Mwari saka zvichazodii ndichamukunda here kumuchengeta mwana uyu achaenda here kuchikoro zvino pandinoda chaipo asi Mwari ari kundikundisa ari kundigonesa ndinofara ndinonyaradzwa nemagonero anoita kuchikoro anogona ari kuita chiko zvinezvi ari kuita form 1 grade 7 yake akabuda ne7 units nekuchikoro maperformance ake kana mateachers ake anotaura kuti she's good saka imimi hamuna kuda kugara unake here zvandiri ndo zvandiri aiwa maybe ungadi zvako kunyanya kuti dezvati bose mune mwana anenge ane mhuri yake asi tinoziziva kuti mhuri nekumhuri ikoko mhuri imomo hapana here vaida kukanda tsvimbo pamhuri sara pano varipo zvavo vakanzisara pavana varipo aiwa anasara pavana vagara varipo vaida kuti ini nda kutotora pa ndakuda kuti munozvaka magariro atinenge takaita vamwe anochiva kuti pato uyu munhu kaweka munhu anoda kuvaka uyu anogarika naye mukoma kana ari musekuru apa vanga vagere zvakanaka apa hapana here katingosiya yakadaro aiwa zvinofadza chose aiwa zvinofadza chose iko zvinezvi maiguru ari kupi akashaya aiwa tine urombo rufu rwavo makarunzwa takarunzwa mukatoendako papo pavakashaya musi wavakashaya ndandisipo ndaendaendawo kumusangano wekuchechi umeenda chechipi ini ndinonamata masovi b nana silva zviri kuonana here zvakanyanya ende zvinonakidza zvokuti kana unomboti kana ariye muridzi wacho ari kuita kuti vana vake vanatsobata zvakadeka aiwa ndotitenda zvakanyanyisa 100% kwete 99 aiwa 100%. Right, ndakazoita mhanza ikunosvika kumarinda kwacho ndikanoona pakaradzikwa minda isi. Mukoma Joseph Dambaza chokwadi nasinoka timire isisuka parinda pakaradzikwa iye kaminda isi Dambaza indini sekutaura kwenyu mukuti mimi mhuri yese ndo paino-radzikwa apa. Asi ndakatarisa inini hapana kana kuvakirirwa ande hamuna kana chinyorwa chamakaisa chokuratidza kuti mimi nekuda nekufamba kwenguva vana nevana kana vazukuru vanozoda kuzoonawo kurere magamba avo zvinenge zvichazotora kunetsa sei makadaro. Zvakakonzerwa nemutemo wechechi vanoti apa nyorwa padii kana kuvakwa panongovakwa zvakaitwa izvozvizvi. Kungouyawo muchingoisawo badza kuti pangoratidzikawo kuti aiwa ndo musha urere magamba. Izvo zvitinoita izvo zvokuya kumbopa sakura zvinoitwa. Asi zvinhu makapedzisira rini nekuti kana takapatarisa apa panenge pane nguva apa zvapedzisira gore rapera kubva mvura yanayayo hapasati pasvikwa. Nhasi uno sisi weZBC National FM tafungawo kumborangarirawo gamba redu imimi semhuri zvinokubatai sei munozvitambirawo sei? Zinongozvikudzawo kuti vanhu vanoramba vachingomiyeukawo kuna munhu aimbonzominda isi Dambaza iri Zebra Express. Pamimanzi yake mune here chekutaura? Pamanzi yake hapana hedu chekutaura kuti mukapota muchingoiridzawo tichingoyekwa semaikira mazvita izvi munyanya rabhamu rake rekupedzisira kuti wateura iriri ndo richikunyanyozikana nevanhu.
siyana nayo National FM. Chingoteya nzeve padapura unanzva station unzwe kuti turu. Amaikani National FM kanibaya moyo kunzwa kuti tapi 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 tapi. National FM, the whole nation on one station. National FM, the whole nation on one station. National FM, the whole nation on one station. Dotendari papa uyu bawari kurena mutenda seko wasipo uyu Dotenda tia wangu uyu bawari kurena mutenda seko nsingamuone Avana mufara wamara wangu na uyandisi na choche kusiva Avana mufara uyo wantia wangu na uyandisi na choche kusiva Banonza kufara amai wangu na uyandi na yemurora Banonza kufara wamara wangu na uyandi na choche kutuna Bananza kufara wamara wangu na uyandi na chochi banzi
panzi vananza kuparava vamara vangona uya ndinacho chekusiva vanonza kuparava amai vangona uya ndinaye murora watsinga mubava kutenda ukonzozi vava zvakatsada uyu watsinga mubava kutenda ukonzozi vava zvakatsada